Hi guys, asandaona mani ngikiri enise in my comments. Asandaona my comments ya auya manje. The comments are now here. Hi guys. Hi guys, what do you say? What do you say guys? How are you guys? How are you guys? How are you guys? Taskera say ganiti maskera say ikana 3 days ndine mina 3 days name. What do you say? And this guys 2 hours the most into Vandainda. 2 hours into Vandainda. Mangwana kubasa guys. 2 hours chete mangwana ndo Vandainda. Mangwana kubasa ifikiro sa muntu woni guys. Mpama live hapa motozondiona kuzve Friday uko ndokwa mondiona saka back to my admins anenge achikumwaira ima posts achikanda zvawo ma posts just kuti muwane zvokuramba muchikomenda muchifarawo muchitaura muchidini but inini mozondiona ne Friday chaichayo Friday afternoon mozondiona Friday mozondiona futi Sunday I think because ndichinda ku night madesi why right. Saka guys masquera say ndati ndiganimbouya 3 days dzangu dzandakakupromise idzidzi ndite 3 days dzangu nokuti ndichazondishaya futi for my days timbotaura tichionesana anditika saka chekutanga ndakabatwa nemukomana na both lakandibata murume wale twini na maisi akandibata akatino munhu akafona achiti ndiri ku Bristol what pane mix up ende zvechokwadi ari ku Durban akati pane mix up that is not me inini ndiri ku Durban ende inini handina vana va twins tiri mucheka kuti zvikanzina handina vana va twins ndine vana 3 years ndobatora mazera vana vake saka pane iyoyo pakaita mix up handimona ndobva ndatomubvunza kuti ko maita wanda vakataugwa zvikanzi maita wanda ndo first wife yandaive naye nditore nemwana naye navo vakatororwa somewhere saka ndo vaitaurwa handina umwe mukadzi kudebhera kana kudini kana kudini zvikanzi ndakauya kukonichivhizita ndobva ndatodzoka kupi kuno kudebheni saka asiri iye pane iyoyo guys asiri iye pane iyoyo asiri iye pakaita mix up paya right 2 ipapo tadarika ipapo tabvapo hanzi pa volume mangojera ichitaurisa guys ndaguta ini ndode musandidaro ndaguta guys nani ndagocha panzapa pagochiwa pandikalandika imuzvi zvinda kutovata chaiko imi guys papa chiro wagochi panzapa izvo zvindaguta dumbu rakazvimba kudai guys dumbu rakaguta moti pa volume ndikwidze ini ndichotambura nekutaura nekuguta afuna musandidaro ndikutambura nekuguta izvo moti kwaikwidza volume naimi zviri fe panzapa ndalona achizvigochera ndikangonepochawo nyama namasala dzecho ndikakuona ndichi kwa yaiwa aginela usadaro kana saka guys ndo nyaya iripo asi nhasi
tati toda kuti timbotaura nenyaya. Pane mukomana akaisa nyaya. Mira ndinde panyaya yacho. Gaiti ndinde panyaya. Yes, Queen Clay. Na indukunzi kwa ikwidza iningirikiri, kwidza volume kana ndimiwo guys. Kana bedwe. Ndinde panyaya. Right. Saka ndakuverenga nyaya isemanyirwa kata guys ndo wari pandenge ndichitaura paya ndichi chikafu chinenge chigaika. Chinenge chigaika volume richikwirawo. Zvaizvo zvega ndingoshandisa ka volume kaka. Zvikanzi nemukomana uyu. Tetemeli ndauyawo neghost ndatambura nda aisiri. Aisi. Ash. Okay. So mukomana uyu murume wendafunga kuti ndiuye naye live ka but ari kushanda kuma cruise ship. Saka ari kufamba ma cruise ship. So ndifunga panoti netsei kuti ndikwanise nditaure naye. Unoona. Because Anthony ndibata ari iye. Indikatira kumutsvaga ndikatira kumubata aibatike. Right. Ndaiwana nyaya. Right. Saka takuchiverenga nyaya iya guys anditika. Hai Tetemeli, ndingazi ndakabhaisa here. Ndakatsvaga mari ndikaendesa mukadzi ku UK. Ndichiti ndozoteverawo zvikuita vamwe. Zveshuwa ndakateera asi mukadzi wangu changed ku UK ikoko. Ku UK uko. No longer respectful. Ini ndakasvika pabasa and first 2 months was okay. Andi ndatanga kuudzwa kuti ndokubvisa pavisa. It was threats after threats. Unozorora. Ndakabva ndatoona kuti zvadhakwa izvi. Pay yakapinda. Arikufona ngambomira pa life. Amba afona udisturb manje ndifa ndodzokera kunyaya yazve kutsvaka kuti ndiri papidwe. Right. Pay yakapinda 2800 yandaihora ndikanyepera mukadzi kuti kumusha kwaita emergency ndiri kuda kuendesa 1.5 now antika so this month badala rent and stuff next month salary yangu imwe ichipinda futi ndakabva nangoita cash out yese plus 1.5 iya last month yandaive ndaviga ndikatenga ticket chinyararire ndikadzokera kuZimbabwe mukadzi ari kubasa asingazvizivi ndichisvika kuZimbabwe ndaive ne about 3000 ndakatora STCW ndikaenda kuma cruise ship ndokwanda kushanda ndakaona kuti kushingirira marriage mathres mu UK is not worth it as a man and now ndakutoita mari todarika ku UK nai ndingazi ndakabhaisa here hanzi neumwe waifungwa kushinga ndo zvinoita dzimba ndobva nditi post for me andichimaona right. Inyaya iyi yatomboshtaura pano every time guys nyaya dzeku UK dzekutitobvisa varume pa COS ndozodani asi zvaizvozvi kune mutemo munyuwani wakaiswa neyo kuko ku UK yokuti kune mukadzi akatobvisa murume wake pa COS abvisa murume wake pa COS vakabva vakanzelekwa vese COS rachona hanji kwakuchinodzokera kunobvunza kuti makansela COS chikanzi sekuya kwamakaita dzokerai nese. Saka it seems that zvine zvivakuziva chigame chema marriage aya efeka ya nezvimwe zvinhu zvaikana kuti zvokuti vakadzi vakupotawo vachimbodaro varume saka vakuti kwa kansela iko zvino COS konzi ndai mose rinotokanseliwa mese handi mazvona. Saka toda kuti timbotaurana timboonesana papa guys tinozviziva kuti chokwadi totogara chisvara pano kuti vanhu vakauya vane ma resolved issues avo
unresolved issues kubva kuAfrica. Nditi varume vaibata vakadzi vazhinji, varume vazhinji vaibata vakadzi nekuseri kweruoko kuAfrica nokuti kwakusina kodzero dzamirira vakadzi. Iko zvino kune kodzero kuti vakadzi vochi vakukwanisa zvimiririra. Vamwe vakadzi vaita kutorohwa checheko physical abuse yavairohwa kumushoko everyday achinzi aundibvunzi because kutaura chokwadi vakadzi vazhinji kuAfrica uko senge kuna South Africa Zimbabwe vakadzi vazhinji vakawanda vanenge vachita mabasa tumutuyatuya murume ndiye anenge achitoti ndiri breadwinner handi mazviona vari kufona ndeti woman zvinhu zvangoipa soti munhu angufona munhu ari palife. Hold on guys. Vari kudzokera imese anoona saka yakanga toningira totambura izvo so ari kutambura zvekuti because rakakhanselegwa vese kunichidzokerai anoona dzokerai imese munoramandana kwamakauya mose ani makauya mose munomuchiti mukusaramavisa chidzokerai mose munoramandana kwamakabva ikoko anoona saka tozoti vakadzi vakangouya varume vanga vakuwanawo kuti shiri yakabvuta rekeni vakuwanawo kuti vatsive zvavaiitwa kuAfrica asi zvechokwadi anditika tichitaura chokwadi anditi mazvoda zvimwe zvinhu zvinoda kuti tionesane titsiurane tega pano guys hatisita kuzvinyanyawo here vanhukadzi iko zvino zvazvadai saka pachaitwa sei zvazvakunzi izvo inokanselwa kuti mudzokere mese saka muchaita sei zvakwakunzi dzokerai mose modini muchinotenga manje kunonyengerana makwakwa sorry but makanganisa mukana wenyu wamanga mawana mapinda muno antimaona zvimwe zvacho handisi kuramba kuti kuAfrica kwakune unresolved issues anga ari kwakauya hope and maichungudzwa nevarume but guys iko zvinezvi be very careful nekutamba nekuti anzi anti mazvona saka pano tonetsa ipapo anti mazvona saka zvimwe zvachena vedu eka be very careful guys musati maita izvi tangai mafunga raitina kuti zvinhu zvamuri kuda kuita izvi ndizvo here because inokudya uyu akatozviita izvozvo nditora nyaya recent guys nditora nyaya recent izvozvo aisei last week apa akabvisa munhu kubvisa akazoona kuti naiye hachisina right to work akanocheka kuti zviri kufamba sei waniki yakatosiyiwa isina kanselewo kwakuchinodzokera kunokutsvaga kuti ndobvunza kuhome office mandi kanzerela COS vakati vanga uchibvisa murume wako saka tichidzokerai mose kwamakanga mauya mose muchidzokera munoita hanzi murume yanenge aitei aidzula kuziva two side of the story pari trick wangu pari trick ini ndikutaura zvinhu zvandinonzwa wangu nevamwe maCOS anenge vachindiudza handiona pari trick pane pekuti varume ava handika vari kunetsawo pane mafactors akawanda indoda kutaura nyaya dzandoenda gaitaura zvinhu zvandinonzwa zvinoya munzeve dzangu handiti ndine imwe kesi yemuCOS uyu mudependent muCOS mwakaine murume wake handi murume ndidependent handiti ari dependent kudaro murume ndokubva anyenga mukadzi woku waikupi ndokanga manyika yachonai ndovanyika mukadzi wokunyika ikoko handimaona anyika mukadzi wokunyika vanenge matsvukutsvuku ava vanenge vakaradhi vanenge varongwa ndokunyenga murume kuda akavhunduka kala here handizivi akavhunduka chika kuti akavhundukei murume chatove chikwekwe mai mwana otogara ari mukadzi kuya akutosema mukadzi akutosema mhuri handi unoona saka ipapa papa panenge pari tricky then two poita pekuti vakadzi chaiwo ivo vakadzi isusu vakadzi handiwana pane pekuti tisu tiri kunyengwa kumabasa uko kuri kuitika zvizhinji kumabasa tisu tiri kunyengwa kumabasa tanyengwa kumabasa and then ndanyengwa nabhosi kumba uko murume handichamuonise chinhu ndochokwadi chiripo kana kuti
murume nokuti akaunzi togara tichara pana kuti kunobatsigwana handiti pamwe murume uya abva kumawarehouse here kana abva kupi kwanenge achanda mhenu handiwana mukadzi asvika kumba manheru owana zvishuwa muplesi akazara musingi munhu anga achingodya achingoisa ndiro musingi handiwana mumba mune tsvina handiwana zviri kuita vakadzi vakawanda 10 off izvozvo nokuti ndinge achindabva kudomke ndakaneta handiwana ndasora chidhiraivha zuva rese ndakaneta ndosvika kumba ndotanga kunongana nemaplesi nemasokisi emunhu adzoka kudhara aswera aripo munhu aswera pamba the whole day handi munoona saka ipapo pakunoudza murume kuti izvi zvingatibatsirane kazhinji kacho varume ava vari kuzvigona izvi zvokuklina varume vakakurira kuno kutaura chokwadi pamberi paMwari varume vakakurira kunoku vaya vagara makore kunoku ndo vari kuzvigona vazhinji vakapinda manje apa vashoma vakaadjusta handimona vazhinji ndingachiti aiwa inini kuti wakuda kundiklinisa mumba uda kunitonga because ichi ndakauya nevhiza rako uda kundiklinisa mumba handimaona anotojamuka because kuAfrica uko mumbozvizivawo zvaingonzi mukadzi akanzi ari kuklinisa murume mumba kwanzi murume akadliswa andi muri kupanzwisa ipapo ndo pane problem ipapo saka pakuti ndoti house girl isitiri chese apo munyazoona kuti ndabuda na6 makuseni ndikudzoka na9 kana 10 manheru musana uchadi nekugara wouya apa uchipedza kuti ukline mumba muyamya ari kuda kuno kushandura pabright stand bedroom akatokumirira kuti anokushandura mubedroom imomo handiona mukadzi obva ati ndakaneta murume uti unoti wakaneta sei iye ari kushanda maybe 7 to 8 kana kuti 8 to 5 handimaona ari kushanda 8 to 5 zvinhu zviri kuitika izvi saka ifaini kuti mumba mani makakatanwa mukadzi anga achinda kaneta kana pabonde murume akuti haungandodziti wakaneta pabonde saka wakuramba kuno kurikura pamandikasira watombora naizvoshuwa but kuneta chako chaiko kukuneta kukusira achitendera maclients achidrive kudriva kunononzisa guys kana kunonetesa kudrive hani mazvona so onzi ndipe saka pakadai so apa guys I just want kuti babi yangu just be very careful I don't know if there is any other way of doing it because kutaura chokwadi kudzana kwacho kwakanaka handimona nokuti izvozvi munogona kudzoserwa mese mukazozvidemba handimona I'm not saying kuti allowed to be abused handitika ngatirege kuti tibvume kuti kuabuswa kwabvisire murume but kumwe kwacho handitika weigh the options kana zvichiita chingouya usuke udzoke usiyane nazvo ndonovata because misindo muri kumbona tiko ino mapurisa emuno mu UK mapurisa ari busy zvokuti dhuninya dzemasiwo ese ari busy kuti kunogara chipidzwa mapurisa hands men are so wrong my experience ari kusiyana mukudzei my experience ari kusiyana ndida kuvhura ndiri kwakucha seko kuchafamba seko mumawindow akavharwa tida kumbodzwawo vamwe vachitaurawo antika my experience anosiyana hatingangoti men are wrong sometimes vakadzi ndiwo vanenge vatoriwo wrong pamwe pacho weekend ikasvika anenge akaneta anobva abuda neshamwari dzake oenda kunomadoro vachidhakwa kuita refreshment andi but pamwe pachona sema-working hours handiti kana vanoshanda ma12 hours sometimes more than 12 hours handiti asvika kumba haachina nguva nemhuri yayo guys mamarriages ari kubreaka muno mu UK kutaura chokwadi mamarriages akawanda ari kubreaka vanhu havachakwanisi handimoona vanhu havachakwanisi kuti vataure kana kuti vaite hapasisina because mumwe anogara ari kubasa remember kuti mukadzi unobuda mumba kana na 6 kana 7 odzoka obuda na 8 kubasa osvika kumba kapamba pamwe na 9 handimaona usvika kumba pamwe murume atobuda aenda kunight shift kana ashanda usiku atobuda aenda kumanight shift ikokuko aenda kuna shift ane mangwana mopesana makuseni iwo chibuda iye achipinda the only day ramunosangana pamwe muri kumba mese handitika you need to be bonding hamuchakwanisi kubonda because mukadzi ari kuenda kunodiwo kupati kunodiwo kunofurwa nemhepo ari kupati antimaona toda kumbovhurawo ndinzwawo pfungwa dzenyu guys kungoonesana toda kumbovhura ndinzwawo nyaya dzenyu faradoiri kana paine vamwe kuti maybe you want to share iwe kuti medu ini nditori musitshoni yakadai ndisira ushakira maazilosiwa utu sorry kuti ndoitawo sei ubva wachizadza mvura kuti ndoitawo sei hands the wedding ring the smallest pair of handicaps in the world. Choose a soulmate wisely, right? Saka kana munoitawo sei kana uri muri kutosangana nekudadovhunza umvunzo ndibatsire kuti dambudziko rakadai anti chifona tinzwe kuti pakamira sei handimona chifona itinzwe kuti pakamira sei saka nokuti chokwadi vanhu ndizoti ndoti kudini ari kunetsa mamarriages ari kubreaka vediwe
abreak every day unotongowana mna notongo kufunda simeli ndibatsireiwo ndodini situation yangu yakadai so chirigako ndibatsire simeli situation yangu yakadai so woshaya kuti pamwe pachona ukada kuti futi zvekuti umuonese kuti apa sha ndiwoto wrong unoita futi ngokutora side but nekuti zamadzara chokwadi muri mochomudzo kuti muri mo over takakukudza uri mwezi side kuti unobva wabata musoro hanomana saka ndi kutsara semunhu anotara ne both side parties ndiri pakati kuti be very careful guys, be very very careful. Fona imunzwe phone number ndakaisapo ndokupira kuti vanofona mufone tinzwe kuti nyaya dzakadai so muri kudzionawo sei. Shubakadzi tinoda kusapotana tiri vanhukadzi zvakanaka chose but tinoda kuti vakudzana chokwadi tinokudzana chokwadi titsiurana muchokwadi as much tichisapotana handika we really are behind one another as women but patiri wrong tinokudzana chokwadi kuti mwoda gadzise because truth breaks no friendship animona but tikapepedzerana tichisvusvudzirana patinenge tiri wrong munhu anogadzirika sei. Ndichana sesa muchingozati mabiya yangu anondira panomira neni pane baba kuti pane munhu asi tinoda kuzotaurira munhu chokwadi anditi tichigadzirisa munhu tinomirirana izvo ndo chokwadi asi ngatiudzane chokwadi haikani. Hello, Sis Mary. Hi, how are you? Good, and how are you? Ndiri bom. Inini ndoda kungoshare zvandinofunga maererano nenyaya idzidzi. I think it all goes back kuti patinoenda kunze kwenyika paya paya handiti tinenge tine excitement nemamega plans asingaiti. Kazhinji kana uri mukadzi nemurume muchienda kunze kwenyika you only focus kuti kana tashanda 2 years 5 years tichaita sei handiti we are only looking on the financial or investment and then we tend to forget about changes in maybe ndingatichiko magariro atichaita mafambiro enzvimbo handiti. I've realized kuti vanhu vazhinji havana that knowledge zvekuti ndozvozoita kuti munhu akasvika aone sekuti munhu wemurume kunoklina zvinhu zvinyowani. So I think it's something chekuti kana dei paiwanikwa kana maybe malive kana mapage kana chibve vamwe vanhu vanospecialize nekukudza vanhu zvinhu zvakanaka so that mukatarisa I think zvinowanzoitika kune vanhu vanoshanda makambani mahombe zviya zvekunzi kana uchienda kunyika yakati vanotokupa munhu anenge achikubatsira. So those things ndo zvimwe zvekuti musati mafunga kuinda baba namai you need to first of all igara pasi monzwisisa kuti chiine chii chamuchanosangana nazvo kumberi zvinokubatsira kuti pamuchaenda munhu wese anenge ari pasame page. And then futi toenda kunyaya marelationship aya ini ndakambozvita ende ndikutozviraramawo pane imwe nziro. Mukuwanana kwedu kazhinji tinowanana tisingazivani. Munhu waunoda chaya chaisimile kutaura chokwadi haumbofi wakakomplaina kuti munhu anditi ndawana ndiro mukati but because of maybe mabackgrounds enyu kana kuti maybe masangano atikaita ndo anoita kuti tukomplaine because munhu waunoda simile indotozviona izvi kuti chero ndikanzi ndaita basa rakawanda stereki murume wangu anotoita no baby let me come and help you handiti. So it all go based kuti connection yenyu mimi munonzwisana svika palevel ipi. It's not only connection but respect chaiyo whether angava murume wako kana muri mukadzi kana muri vanhu vanorespectana munogarisana zvakanaka naka. Ndo chimwe chinhu chandakadzidza kuti as a human being chero ndikazorwadziwa ndikatanga kufunga kuti mazuva edu ekuti tirarame yapinda achipera ka even if nchida kuita zvinhu zvakashata ndobva ndaregedza. So ndo zvimwe zvinhu zvekuti pane maturity so kanoda kuuya mumarriage nekuti munhu anoita zvaunoda 100% hamuwani. So you need to be a mature person anogona kunzwisisa kuti panapa kana zvadai regai ndidai. Hakuna munhu ari perfect simene mazinzwa hakuna asi nzwisisa mwoyo wako kusvika pa75 kana kuti pa80 handiti. Ende ukatodaro unotoona upenyu uchirarama zviri normal. So I think ndo zvandinachingoti hangu ndishare maererano nenyaya dzemamarriages idzi. Of course marriage haina formula but unogona kungodzidzawo 1 or 2 3 things. Right. Yes. Thank you very much, Kola. Thank you very much. Wise words. Thank you. Guys. It's a discussion. It's a conversation that we are having. A discussion. You are allowed to say your piece. You are allowed to come and say that. You are allowed to come and say, you are allowed. But at the end of the day,
pakupedzisa kwegeva chokuti zvinoita ndezvipi zvisingaiti ndezvipi handiti right ndozvandataura kuti uchipinda sometimes hazvirwadze uchinyatsoziva ngoti rega ndinongewo right ndidai ndiro dzachona handimaona then toona ende zvataura valid point ndekuti sometimes vanhu munororana usingaziva nebackground mango asi ndakambokuudzai guys ndikati chinoitika ndechoti kana muri mukomana nemusikana varume vanokutadzai the side raunoda kuti uone iwewo musikana uri kubudisa the good side kumukomana rauri kuda kuti mukomana wako auone kuti upinde mumarriage hati ndizvo then get me wrong but ndikutaura chokwadi andika ini ndiri kubudisa side rangu ndine mukomana wangu because I want to be the best. I am showing him the best side that I have handiti iyewo show the best side that I have. I overlook any red flag yandinoona. Thank you for the stars. All the red flags ndinotodzi overlook because I'm madly in love with this guy. I only see zvakanaka zviri kunitaridza kuti ndinoda kuti ndione right madanana 1 year down the line asati mazivana 1 year down the line kana 6 months down the line ndakuda kutoroora ndo kazhinji kacho anditika ndakuda kutoroora munhu atororwa munhu arorwa apinda mumba wave mumba manje zvawanditaridza zvazvo yandiri kunze manje it's now changing. You were caring ndiri panze uchiziva kuti kunobata maruva uchochindipawo uchiziva kuti pakaitika something tinotaura namumba handika ndave mumba muya manje wakundudza kuti aiwaka haundudzi zvokuita kapanapa panorira gumbo rinorira panapa ndirangu handika atove neumwe hunhu wahunga usingazivi uyauya mari yawambovigira maruva yawo kuti ukakumbira kuti mari kunzisha basa inoshanda kwako zvinochinja mukadzi yauya anga chimbovekering achienda kumba kwemukomana achinocleana achinotsagadzadza achinodiva achitomufarira mufamily because muroora anogona anodai azoroorwa anotomuka nawo anokoloko zvake arimo machira haachacleani mba haachadini atochinja anembaka wakonza inonzi pachichona tinoti munhu anenge akonza wakonza wavemba manje saka ndichaitirani kana kucleana murume ndoye murume yakanyorwa nemurume wane zuro iya nyaya yemurume wazuro yekunyorwa nezuro iya wekuti inda kusiya mukadzi because mukadzi wangu zvese zvikuitwa namaid mukadzi wangu hamuki anogara akavata anenge achingori pafoni kana kugesa vana mwana akarwara cheko akaudzwa nemusikana basa kuti mwana arwara anongoti achaita bho kana kuti ngomupa mushonga haana kana ke hachina kana ke nevana maid ndiyakuziva kuti ndinotora mwana mumhanje nemwana kukliniki mai vakavata vari mumba usimbe hwacho zvinenge zvakaita mumba kana maid asipo makaiona nyaya yakanyorwa nemurume nezuro neposti yakanyorwa nemurume yanezuro anomaona unenge wasvika pakukonza pamwe pacho tisingazoneti post ibata depression whatever mhendo but munhu anenge asvika pakukonza pamwe pachona pekuti inini ndichaitirei ndakatouya takambozvitatoga tichitaura guys so wakuti wakunozviona wave mumba muyamiya wapinda mumba manje wakutanga kuchinoona wajewawo mumba kuti no man munhu uyu zvandaiona zvisiri izvo handimona siwa muvhara dhoiri okay munhu wandaiona haasiriye thank you memory ndaane different person unomumba hanimona yatove niti vanhu vakikirikiri mumba iwe kuti handivhiiwe esi rudo uya chiti waivhiiwi matove nefight mumba then vaane fight mumba kudaro koya vemacos mapinda nemacos enyu mainda kunze nemacos ikikirikiri kakubva kuafrica mapinda muuk thank you zviteti masters pane chichastopa kikirikiri here nokuti maa muuk kana kuti it's going to be worse nokuti muuk manje kunotori worse than kuafrica handimaona because muno ukangosiya ndiyo iri apa unongodzoka iri ipapo handimazviona ukasiya kapu yako iri apa munhu wese anenge achimhanya chienda kwanenge achienda handimaona ingori mheno muchingokrisana saizvozvo unongodzoka riripo handimazviona saka it's going to be even worse saka amheno kune vari mumadating game vasikana timu redu riri pamamuri madating please take your time to know your people vanhu vari kuurayiwa chaiko chaiko handika vari kuurawa nemapartners mamwe because anga asingamziva people are married vanhu vakarogwa nemapsychopath because haana kutarisa kuti aitoona tumatrends but aiti ignore because tiri panguva yekumbojola panguva iyoyo kola hello sisimelo yes muri sei iri right ina ndichida kungotowo zvangu maonero angu ini ndekuti environment iri kuno yakatosiyana totally nedhataiva nadzo kuzimbabwe yes kuzimbabwe ndikuda kutaura ndakanangana nemarriage yangu ini murume aingoti kana asiri akabva kubasa musi friday saturday aingomugogeza kuma 10-11 woti ndakumbobuda
atobuda aenda zvanga taizvigamuchira kuva zvinhu zviri normal yejustice atobuda oenda oswera ariko tongobhilivhwa kuti ari kudora ari kupa ari kupiwa ozodzoka ke kuma7-8 manheru ende dzimwe nguva aigona kutofona achipa maexcuses ozodzoka even late handiti but to us nesuwo taizvigamuchira ndotouya pamafinances of course taisenzawo semadzimai ungoti ndokubasa but unongochitambira mari shoma than yemurume vachinji varume vanenge vaine madhiri avaiita handiti saka aitouyawo nemari after yangobva yaine mari obva wati endei for shopping handei for shopping handei for chakati saka angane sort of kacontrol kekuti mari apa ari pamusoro pangu but kuno kumanje vari kutedza kuadjusta sineri kuti nditi murume wangu inini ari off ongomuka na10 ogesa obuda woti ndakumbobuda odzoka manheru azvibude kuno kunotoziva kuti kana abuda aenda kwakati minoka relationship kari kuno kakatosiyana nedzitokumba most of the times dzinenge tiri tese toyawo even nyaya dzamamuchitaura dzekugesa dzekudii kuno kutaura chiro kwati sesimeri ina ndize ndakapedza kuswa manews lini manews yaiwa nemalashis I can't even remember but tiri kumba waimeka sure kuti waitongosiya nzara kuti rege dzimbobwita tegera tichigeza tine manews tichigadzirwa musoro chichinja every after 2 weeks a month tichichinja musoro tiri presentable saka zvasiyana these guys are just failing to adjust ende pamari pacho dzimwe nguva chaizvizvo tikadaunyatsopika maships ndotorova mari kudarika yake yaanenge achiuya nayo saka izvozvo zviri kuafecta obva unanga ari kudzvanyirirwa akuchida manje kuda kuti zvaaita kuzimbabwe achiita iko zvinezvi hazvichabudi zvaaita zvokuti anoita mabhebha ake mufono obva tifoni ndeyebasa haibatwa haizodii kunoka hazvichabudi saka izvozvozvo akubva afira kunge takushamisira saka ndo zvimwe zvacho zviri kuitika ndo zvandaichida kucontribute Very true, very true. Kutaura chokwadi. Thank you the starters. Thank you guys. Let's achieve the star part. Thank you. Atana valid points. Guys, tererai. Anditika tere atisi kudzira munhu zvokuita. Hatiudziri munhu zvokuita pano. Thank you Barbara. Thank you guys. Nema stars guys. Let's star part. Atisi kudzira zvokuita. But ukaona takuzotaura kudai so seni hangu. Ndikataura kuti zvinenge zvidzikuna badzichingoya semunyaya dzamunenge muchingofona nesemunyaya simeni ngaminoti kwandiri chi wani ndikangomutswa nehwani nenyaya yakafanana nekuti simeni ndikuita advice kuba kwangu kuri kunetsa zvakadai zuva iroro vose vanenge vakaita mudungwe kuti vange vanofonerana semunyaya ndo dzinenge dzichiuya hanimona saka you see kuti it's too much hanimona nyaya idzi dziri kuramba dzichingoenderera mberi hanimona sure flexibility kuno kuyasiyana nekuafrica kuafrica we were very flexible zvataura handimaona so but kusaisa manews kana kusaisa ma-eyelashes handiti hazvingaiti kuti titedze kuti tiwirirane mumba medu because kubasa kwacho chaiko it's not very hygiene kuti ugare uine manews iwo kana uchienda like we talking of ma-COS handiti because ma-COS ndo vanhu vakauya nema-sponsorship tisi vamwe vacho manews taigara tinawo daily nzara kutodyiwa nemanews but it's no longer impossible sometimes because unenge uchigara nevanhu vanenge unavo andimaona nzara unogona kubika pamwe pacho unogona kana straining time yekuti uite straining ikasvika une manews unogona kutokuvadza munhu uriwo uchizama kunorestraina unobaya munhu nemanews handimaona saka just kubasa wise chako manews chaiko unless uchigona kuita maybe yangu uri smart akaenzana newe but time yacho kunogara pasi handimaona uchinoti ndikunoita manews guys handimaona it's about 1 hour or 1.5 hours wagara pasi ndikuita manews handimaona because manews aya emuno ndo mbekambometa totitemsida function kuzobvisa ihondo handimaona kubvisa ihondo ndomakutodzokera mubvisa ikoko kana une acetone yako wobvisa wega handimaona but itime futi saka ndimunoona kuti zvinenge zvatisiyanei pena zvineve kuti kana ukasita manews kana kudii hakwanisi kugeza kani kubvisa zviri nice tinongodhisa zviri nice ikoko dressing itoro china kubasa ini guys despite ndaonekwa nani handiona nongoti yezvo ndinofanwa kuendireko kubasa ndinogeza ndotonyatsa kupfeka kutogeza zvakanaka kuti ame ndikuita kuofisi nekabhegi kam ikoko kubasa ndichinja handimaona so ingogeza ukauite handivazvoda kasi kana iri yekuti kutsvaira mumba gaizi nevarume venyu
ini ndaitombofunga kuti UK ichaita kuti vanhu vakaona vabhonde, but it's like people are drifting apart because muwinter muyamiya munenge muchingori mese anoona ukabva kumba ukubasa ende kwazhinji kutora chokwadi kumakambani akawanda kwamunoshanda vasikana mabhosi emakambani enyu handifungi kuti vanhu that if vatoziva kuti uyu ari married uyu akadai chero mashisi enyu vanotokupai according kuita kuti nokuti vanotovhandiwawo kamafamilies futi anoona kuita kuti uyambowana nguva nevana uyambowana nguva nemurume wake vanotogadzira marota avo vachitoziva pamwe pachona kuti uyu achaenda kumba uyu vanotoziva andimaona saka chiri kuita kuti tite drifting apart kutaura chokwadi zvikomba maboyfriends kumabasa uku pane mumwe mukadzi ane keyaki kambani ari panapa sori akodhiya sori munin'ina wangu mukoma wangu actually ane kambani yake panapa akandifonera akati sisimeli munositora nyaya dzekuti masios nichidai so ende ndini mumwe munhu anodhipenda nichimira nichiita so handimona zvikanzi zvandinoona kukambani kwangu zvakaoma ndikati chii zvikanzi asi mene kuti tiro zvino zvakaoma ndikati wakatora kupi zvikanzi ndakatora vese but vakanyanya ndakatora kumusha kuZimbabwe mukambani make uko oright bo chii zvikanzi asi vakona zvakadaro saka murume wakewo aishandawo kune makambani saka vangotaura kuti ngatingorana kambani pamwe chete vanorana makambani yavo kumwe chete kwavanoranira kambani yavoko vedu we kwanzi murume wangu ndiye anenge achida mheno tanotaka basa rei mukambani asi obviously kanenge ari kumapepa uko anoona kwanzi iwawo ane kuitirwa izvi navakadzi kukambani kudai zvino baba vanonoudza mukadzi wakasawo makamera imomo anenge achiona handichimaona anenge achiona wese kwai unonyatsa kuona kuti ndo inonzi miedzo ndikati saka vachagona here kuramba vachikunda yezo iyi handimaona zvikanziko zvino ndingambodindo ndikati aiwa chingoati pakadaro guys ndochaya kutiwo aitochiva chotedza taari kubatikana nazvo kuti zvino zvanyanya kana kuzonzi vozotanga kutora fa bachitaura kuti hanzi kutisvibisa mazita kuti isusu tinozodai tinozodai moti kuitawo here ikoko handimazviona chokwadi chiripo ndechekudai handimaona sorry guys handisi kuti vanhu vese asi kune chikwata chiri kuita izvi garai matsiurika guys mitswai Destiny ndopandinoda kusvika chiremu thank you for the question rega ndisvike ipapo ndopandiri kuenda ipapo thank you for your question kuti adzimba diary so you need to tell me kuti kuchando ikweyo vanhu have time for affairs and not for matter ndopandinoda kusvika ipapo zviri kuitika nezvekudai so Destiny kunoku based on zvimwe vanangu handisi kuti musazondudza kanyaya munaindudza asi pamunodudza nyaya idzi rega dzishandisewo kuti vamwe vadzidzewo handimaona vamwe vadzidzewo nyaya handiti hatisi kutaura mazita nditidini asi kuti iwo ndo unochigoziva kuti ndini muridzi wenyaya handimaona chinoitika ndechekuti kumabasa kumanje kuri kushanda varume nevakadzi varume vamwe vari kumanagement chaiko kubasa kuri kuitwa maaffairs wangu kuri kunzwa kuma makambani mamwe kana chitanga vakupura apa ndakaonline phone number iripo apa kuri kuitwa maaffairs uri kuona saka chiri majina Destiny affair yemunhu unoona everyday nemunhu wako ndiona kumpa uko 2 seconds ndikutopesa mukuda 1 per week iwe uri mukadzi taura chokwadi plus zvinhu ndichinongonakidza plus saka vanodikumba kune kwava nema-unresolved issues vamwe vakadzi kutoramba maiwe mwana wangu ari kundifonera pano mwana wangu wekubasa unogofona zvandakotaura naye wani
Zvakaoma. Right. So kubasa it's easier kuti vanhu vatodanana kubasa todanana kupi kutodanana kumba kutaura chokwadi ndo zvinhu zviri kutoitika izvozvo. So umwe munhu amubvunza bvunza naJason kuti hanzi zviri easy kuti vanhu vanodanana ku ndo zvitori kunyanya ndo zvitonyanya kutoitika izvozvo. Handiwana totaura zvinhu zvandotoziva utomubvunza mwana saka kumba konzi kana anambokangana mama diaries anambokangana zvakandiitira ndotanga kuudzwa nyaya dzanasingazidze kumasure saka ndiri kutongotsiva shiri yakabvuta rekeni womuzati but mwanangu do you know kuti zvinhu zvakadai so zvino kubackfire iti hakuna pabasa you can never have an affair kubasa hazvibudi guys kutaura chokwadi you cannot have an affair kubasa hazvibudi haina kwainoenda idistraction chaiyo hazvibudi but unozati kana uchitaura panguva yochudza vanhu uchudza munhu hazvinzwisi because already atove mazviri handimaona ati mazviri and remember vazhinji vakauya kunoku hanzi there's someone akamitsona bosi wake iwe ini ndati zhewe dzangu dai dzaigona kuonesa zviri mukati maigona kuona zvandinowa handimaona zvandinowa tikazotaura edu pana panozoita kunge chipa ti mamwe mabhosi miskwai mamwe mabhosi miskwai nokuti rimwe day chaichikudoma ine mazita ini mondiziva one day chaichikudoma ine mazita miskwai handimaona you don't take advantage of vasikana vakadzi ava iwe unotoona kuti muyedzo wauya uyu ndikutoitikwa muyedzo handika wonowira mairi muyedzo wonowira mauri muyedzo call again ndiri palive dear ndiri palive I'll call you later handimaona miskwai unyazoona kuti uyu muyedzo uri guys kana handisi kuziva hangu kana paine varidzi varume varipo apa varipo tinavo varidzi vemakambani vanhurume vakatarisa listen from your sister andika I am your sister listen and listen carefully because we want to save each other anditika makambani ngaakure handiti you uchibudirirawo kubudirira kweduwo maZimbabwe handitika uchibudirirawo kandionawo makwanisa mari unotengera drink iwe handiwazviona inzwaika kumabasa kunotori nevamwe vanhu vakatumigwa naSatani muri kunzwa vakatopinda mukambani imomo for a reason vanotorine vakatoteya zvavakatoteya zvinenge zvava kwauri iwewe zvimwe zvinhu ramba antiona tiza neupenyu hwako if possible tell your wife handimaona udza mukadzi wako kuti anditofunga pakati ngavamiswe musati kana murimo mukoma comment section umu vemusikana wamaka fonai nababa kwenyu fonai kana murimo comment section umu fonai mutaure nyaya kana muri comfortable mutaure nyaya yenyu kune hondo izvozvo somewhere else itoriko as we speak itoriko but the thing is now murume being murume havakwanisi kuresista some of these temptations handimaona they fall into those temptations zvinoafecta munhu wese manje zvichaafecta kubva kukambani mukadzi kuvanasati vanoziva kumunhu wese nekuda kwefeeling ye2 seconds kana makonana mangwana nokuti inandizoti ndokuzani chikudii zvazvinoita mangwana muzati kuti uyuyu vazoziva kuti kune zvimwe zvinhu vazoisa chikamera muofisi umu unozati chakaitika vanoti ivo kubasa kwakwa kuita hondo yekuti vanga vakonetsera nemungu nemugirlfriend nemurume mukadzi asingaziva nditi murume anga asingasabvumidzwe kuti achitaura nemamwe mafemale staff uye achiona airwa shanje dzemurume asiri wake pabasa apa then pane one akazonyora anonymous message kwaari akati please zvitarisei saka iye ndokubva angoitawo semunhu akangwara kwati kwai ndaitsva ndokunodiwo ndobva azonisa chikamera chake chimuofisi memurume umu handimona ndoma akaona mashura imomo handimaona pabasa handimazvona saka unenge akuwa godo kuti ataurire nauye taurire nau but vakabanika mai abva uye akati but mafeds kumabasa are very common even varungu vanozviita just because varungu vanozviita maya it does not make it right just because umwe munhu ari kuzviita it does not make it right nokuti kuvarungu zviri kuitwa
chazvinoita chekuti manje kuno kwacho kuuk vanhu vakabva kuafrica mazimba tine godo tasara nevarungu vanoita mafosa mudzikisa mwatosheya kutodedza bhururu kuti ade toita 36 iwe haungazviti kuno ndokusina kwatakaita murume wako kwese kuona kune meseji yakabva kushamwari yake yakare mufoni make chaiko unzwa kutsenetsa kana kuti kwapinda sei chiimagina manje kwaitwa fei pabasa rokuti it's very common kwaita fei murume achatoshandika haachabvumidzwa nemumwe munhu pabasa wechikadzi kana paine mwana magaro akadarika ake haachatobvumidzwa pabasa just because yatove hondo yatove godo ndozvatiri kuti zvakanaka ndozvatiri kuti zvakanaka here asikana kuti it's common nokuti chinhu chiri common hazvino kuti chakanaka guys mazibhurugwa atinopfeka yaya maziri anzichiya ari kubuda mupfekwa nemunhu sekushenaya ane makazara kudai anenge zigumbu rakadai mabhurugwa aya ari common azara zvokuti doesn't mean kuti really nice. It's ugly to me, actually it's ugly. That tells us hati mazviona. Look at nyaya exactly tatsa nyaya Baltazar akalaza vakadzi vese kubva kuna mai mufundisi vake vekuchechi aipindira hakuna mukadzi airamba kuofisi akarova vese aipindiridza kuofisi kwake Baltazar mukadzi wanyaya akarova munhu wese kuofisi akapindira vakadzi vemaminista mukabhineti mumangari achirikita mavhidhiyo akabuda makamaona umwe akafa makazviuraya vakadzi vanhu vavai umwe ane nhumbu yemurume kuita muofisi naBaltazar asi gembe racho rakapera sei rine guva rimwe riri pasi rine guva riri pasi kune vakafa zvamunoziva inini kune mukadzi yakafa yayo patebhuru ya akafa kamwa poison akafa mavhidhiyo alika saka kazhinji kacho gemi ratiperi zvakanaka nokuti one pamuchitaka kunetsana muchidzinga murume akutira kudzinga kubasa iwe uchienda kunoripota wanoripota zvakuinvestigata wakukanganisa nevamwe vanhu vasina chavanoziva zvavo mukadzi ana chaanoziva akutongoita zvinhu zvake zviri state forward hasi toziva kuti kune tsvina dzakadai dziri kuitwa anomuona vana havana chavakuza zvatokanganisa munhu wese nekuda kwefling yemadays because chero chokwadi hapana murume azombosii mukadzi wake achiti ndakuenda uko chero ukaita garo rakabva pana nekwamutokoko rongove garo chete harina basa saka ngatidzidzei pekugumira guys varume rambai imwe ionai satani achibuda kuti iyo ndo inoimiti satani uya wakuchitouya kuno furatira kudai subside kudai so kana muri kubasa asikana itai zvebasa famba ititai ndifonerai mabhosi enyu zvebasa dzimwe nyaya dzekuzoda kuti muda kudidi muda kuna bhosi wechirume itana bhosi wako wechikadzi itanyaya nabhosi wako wechikadzi itanyaya nabhosi wako wechikadzi itanyaya nabhosi wako wechikadzi tauri naye tereki nyaya no stop you but we all know kuti zvinopera kupi nokuti kudzimba dzakemaCOS akawanda dziri kupisa dzimba saka comfort achaiwana ikokoko ndokwaneiwana hanzi naBonnet it's not normal because isu tiri kuhura tine varume ataura ega Bonnet handisiri ndadaro kendipimire ataura ega handiti mazviona saka fonai tinzwe fonai boundaries has to be set ndo chokwadi fonai guys fonai fonai vada kufona okay this one was calling me calling ndakuinzwa no but amen andisi atisi kuti ndikuti kune 1-2 vanozoteererawo kune 1-2 vanoteerera vanonzwawo handiti maona kune 1-2 vanoteerera vanonzwawo kutaura chokwadi kukuitika zvikukutu chaiko chaiko kuri kuitika zvikukutu inini ndakazobvunza mwana ukati naye mwanangu as much as waya ushara nyaya yako iyi handika iko ndinokuti wakanzeligwa COS handika nabhosi ava kuda kuva exposed maererano une zvese handiti wakanga usingazivi here kuti pawakakunyenga letsera vakakunyenga iwo handi waiziva kuti pana mai vanomushanda nesokamari ndokwazi vanoshandira kumwe handi waizviziva wakaudza here mai kuti mama ndozviri kuitika izvi kumuri kwenyu kana wakatobvuma murume uyu handi akanzelegwa izvo itori hondo akutogwa hondo kuti hazviti kana tinyora tonyora tese nokuti baba akakanzira vanoti kwazvakuenda kusika ukabva kanzira COS anmona saka musikana kutaura kuti aiwa ini ndine zvese ndinetone mapicha ndacho vatora chaicho kuti tiri kumalojiko vakashama
ndinazvo anazvo ndikuda kubudisa zvese saka una kuzobvunza kuti adho ndotangira papi ndinanikazi ndinotangira papi nyaya dzakadaro I don't know handinoona kwazvinosvika manje right now paanoenda kushanda kwavachanoda kunoripoti kwacho hatizi kuti vanosvika vachiti kudi pamanenge yakutombonzi investigation sekuti muridzi wekambani vanoita investigations haminoti vanoita investigation kambani yakavhurwa here kana kuti kambani yakavharwa hatichazivi kwanzi zvekudana pabasa zviriko patinoda kuti zvakaipa chero kudanana nakoligi wako chaiye I don't think kuti it's fine kutoita koligi chaiye koligi wako chaichaito kuti urushana nakoligi wako chaiye besides kuti zvambosara kudi kudanana nakoligi I don't think it's proper I don't know omukutaura kuti talks of echemberi who knows amen getimboedha mwana maina futinzwa Anzi woman please suye hana and then ngatozongokuita unfair dismissal yandokuita unfair dismissal iyoyo because wakuinda you are going to extremes and we don't know what was happening not obvious not on one side ka asi chero chizozaza zoona tene maburi one side ndokuzwa iri tene maburi maanswers nichamaoneka hapa nokuti baba hapo asi nochera zvine maburi handiti unfair dismissal yes but why chaitika kuti pazoitwa imam chidarana zvakanaka chaitika kuti pazonzi unfair dismissal chini paipapo hapabudi answer iri straight chavepo manje yatove hondo isina patodeclare fight war hello kola Hello, Maskera says Maskera changu. Ichokwadi mufunge hatisi kuti vakaenda overseas chete ndo vanoita izvozvo munhu unenge wagara uchingozviita asi unenge usingabatwe kana nekuno kwatiri futi kuchoni vamwe vanotozviita mumwe akatosvikira pakudanana nemumwe murume yari pamurume futi murume wake akatozopfurwa nepfuta akafa akatonzonovigwa kumba asi ike zvinezvi ari kunetseka akamupfurira murume wachona iye haana kumuroora akangotumubva angomusiya akadaro saka unenge wangogara uinacho chiuno kwete kuti kuenda kunze wobva wachinja unhu kwete ndinoda kuti kwatiri sisi kumadzimai ngatigutsikane nedzimba dzedu nyange mumwe wako akati aneta hazvinei kuti ungarega kudya musi iwoyo wobva wanzi wafa kwete garira murume wako yeye nyange zviite sei tisachinja unhu hwedu nenyaya yekuti anzi taenda kumwe kune imwe nzvimbo takuda kuadopta tsika dzeikoko isisi dzekumusha kwedu taakunosiya nokuti zvamunoziva vamwe tinokangana kuti patakadanana zvakanga zvaita sei uye tairarama sei takukanganwa nhamo dzedu nyange ukaita mari yakaita sei murume wako ane shoma hazvifanirwi kunge uchiti wobva wasvikira pakumudherera wobva wamuhurira chinhu chakashata ichocho nenyaya yekuti izvo iwe unenge uchiziva rakuramangwana kana kuti makabva kupi nepamava ike zvino ndichida kunotsura futi kunavo vakadzi vanoenda vachinoita tuma-action kuvarume vamwe ndinoti aiwa musavafendere varume vakafanana nevana vadiki saka ndinotokurudzira kwatiri kuti ngatizvibatei tisaita kunge imbwa handisi kutuka asi ndekungofananidza chete nenyaya yekuti ngatigutsikane nezvatiinazvo mwari vakatipa varume ava vachiziva kuti ndiye akakodzerana neupenyu hwedu isi tinoda zvakanyanya zvinozova zvinotipa matambudziko murume womunhu habatwi handidi kukunyeperai haambofa akakuda kana kugara newe anoti uchangomusiya futi sezvawakaita naye saka vanenge vachingonyengedzwa chete saka ngatisiyei kupinimidza kunge imbwa mberi kwevarume kuita sembwa iri kuda kunodya bhonzo ngatisiyanei nazvo izvozvo ngatiitei hunhu kana wakafamba uchiti uri kunofamba kunoshanda shandira mhuri yako nemurume wako iyeye zvakadaro nyange muchipesana mashifti enyu mumirire munosvika zuva rekuti iwe unoita ofu yaita ofu mogona kunofadzana muri pachezvino nechimwe chinhu chandinoda kunotsura ndechekuti vasikana kana kuti vana mai kana kuti anani vanin'ina ngatisadananai nevanhu pabasa ngatisadananai nevanhu pabasa kana kuti wane basa wonzi distraction chaiyo a bomb waiting to explode saka ndinoti ngatisadanane kumabasa nevana kana wakaroorwa
mira wakaroorwa kudaro. Uri simu tora murume womumwe nokuti hakuna kwamunosvika, unongosiyiwa futi zvakadaro. Hakuna anonzi mukadzi uyu ndiye anoita chaiche ndiye ari right. Kunyepa vakadzi takafanana. Varume vanotaura kuti vakadzi takasiyana, kunyepa anenge achingokufadza chete chete. Nechimwe chandinoda kutsura ndechekuti vasikana ngatimiswe pakutorana mavhidhiyo munhu akashama. Haunyarewo here kutora munhu akashama uchigara nazvo mufoni mako? Zvinova zvinhu zvinonyadzisa kuti uzonga wakundomushambadzira kuti azozviitirei. Iwe waimbodirei nemurume munhu ari wako unonzwa sei? Zvinorwadza. Vasikana hatidi kunyeperana, zvinorwadza. Varume vazhinji vari kupfurwa vachifa vachifira hama dzavo nenyaya yechidhori chedu ichochi chatinoita ichi. Saka ndinoti vasikana ngatimiswe, ngatigutsikane nezvatiinazvo. Kana waona kuti hauchadaimba, siya mwana waridzi ari mupenyu, woenda wonozviitira zvako izvozvo, kwete kuzosvika pakupanichana nokumisana masiyosi nokuita sei. Zvakashata izvozvo. Ngatizivei chatakafambira, tizive kugara panzvimbo imwe chete. Koda kuti uzivikanwe nemumwe munhu. Vanhu hatitye here kuvhurira muviri mumwe murume asiri murume wako? Murume wangoona ipapo wotovhura muviri. Aiwa, ngatityei tigone kuva nekapride kuti nini handiite izvozvo kuti ndizivikanwe varume hopu. Nyango wako akatoshorwa zvakaita sei, asi uchitori naye zvitori right. Ngatisaendei pabarika zvokunzi ye varume vanonetsa, ngatitei 2 2 3 3 kusakwana, kushaya hunhu. Handisi kutuka, asi ndiri kuedza kuda kunoti tivhurane pfungwa. Ngatisiyanei nokudanana nevarume vanhu kuparadza mereji yemumwe munhu nokuti zvinokupa munyama. Hazvireve kuti anenge akuroya asi munyama, nenyaya yekuti anenge achingokugunun'unira. Kana vana vachitaura kuti vakaenda nanhingi, baba vedu vakaenda nanhingi, zvinokupa munyama. Ngatisiyanei nokuektira varume please. Ngatisiyanei nazvo. Ngatisiyanei nokuurayisa varume nemaboyfriends vachipfurwa vachifa, uchitaiwa nokuti aziwe kumba kwedu afa aenda akadaro. Upenyu hwako hwese unogara uchingoshanyirwa nevanenge waurayisa iyeye. Ndo mashoko angu Guys, miswai nemakomenzi enyu guys, miswai nemakomenzi enyu guys, miswai. Fonai apa, mda kutaura fonai mutauri. Fonai kana kuti edhai apa mukwire. Edhai mukwire guys. Ndotetedza kukonzentrata pana manchiverenga makomenzi enyu pano. Anditika fonai kana mda kufona, fonai kana kuti mukwire apa mutauri. Isai number, admin isai number. Admin isai number. Isai number. Imiwo makomentators miswai. Straight up. Zvakaoma. Right, fonai guys, isai phone number. Wajineti ndikuti huyai mutaure. Ndikuti fonai huyai mutaure. Anditi, huyai kana kuti kwirai huyai mutaure. Nokuti kana muchinyora muno ini ndinodistractika nemacomments. Handiti, asi mukakwira kamukanyatsotaura namadha vacho kana munyora kuti zviri mutauriranaka, ndokonzentrata kawanika. Pana kuti ndizoti ndikukonzera macomments kundikudatira choga nakona. Come on guys. Masingura ari kuvava mucomment section, masingura ari kuita kupenga, asika mukati nyika haisi kuda kugumai. Masingura ari kuvavei. Thank you S. Right, iyo number in fonai. Fonai. Umwabva waya katoyeza nyora kuti muri kuti tiregeriwe nakira ndaumwe munhu ndabva ndapera pawo. Ndabva ndatopera pawo. Ndabva ndapera pawo. Zvakaoma. Chivonai. Huye Nikis. Kola hello. Kola hello. Hello. Yes, dzimai phone iri kumashure. Okay. Zvaita. Right. Ndinoda kungotaura kuti maZimbabweans I think tiri kuzinyanya. Zviri kusemesa. Zvatinoona zvimwe zvachona ndezvekutoti dzimwe dzenguva mune mamwe makampani atinenge tichinzwawo nemabhururu nemai nezvimwe zvatinenge tichitoonawo zvedu vana vapedzwa.
hauwane shift kana usina kuita zvakadaro izvozvo mukambani. Kuti uwane shift hunge wabvuma kuita sei kurara nemunhu. Right, thank you very much Kola. Saka apa patakushifta manje takuenda kuvarume manje. Kuti kwaita kutsikirirwa good handine nyaya. Teererai zvekutaurwa apa guys. Teererai. I think zviri kwese nekuti inini kana ndichinge ndaona kuti ndozvazvaita ndine right yekutoenda kana kuunion kana kudii nekuti maitikiro azvinoita achona ndeyekutoti magumo achinondinetsa ndechekude kurwadza ndechekuti magumo acho mamwe chete sezvamamuchataura dzinopedzisira dzakwidzwa dzakune mamwe malevels pachasvika time yekuti musikana achati handichada kana kuti pane zvichanetsa pachaita godo kakubatirira kekuti mumwe wangu shanjidza mamuchareva dziya zvinosvika pane rimwe level posi anoda kuratidza simba kuti aiwaka iwewo musikwenda kabata aita ndakukanzura siyo esi kana kuti mashifta yobhadhropwa nekuti wakuramba mazuva ano saka ndapota hama dzako ngatimiswe vana vadiki vachapedzwa nezvirwere nevarume vakuru asikana dzinorwadza mufunge tichiona tiri vabereki kudai aiwa ndinobatikana mufunge ngatimiswe hama dzangu vanhukadzi takaramba tese varume havanoregera tsika iyoyo vanoramba vachiiteerera nekuti tiri kuita sei tiri kupatisipeta mazviri aiwa hama dzangu ngatimiswei wakadai dai takasvika pataiyambuka nyanza uko aiwa ngatizviregei hama dzangu zviri kusemesa zviri kutyisa. It's a talk of the areas dzatinogara kuti mazimbabwe anozvifambisa sei nekuti zvinenge zviri pachena havana matyira varume vacho nekuti vanoona kuti vasikana vacho vanobvuma saka zvinoda kuti apa vanenge vachitaurira nevasikana vese mukambani kana akigana uyu ojambira uyu haukwanise kuramba because urikuda kupuwa shift andoramba ndipetu ndedzidzo ndidzishande bho vanenge vachitenderedzwa memana zvokuti china uyu chinopedzera chane wese hati munoona kapatani kacho kanopedzera kasaite so kasingatarisike kufumuka kwemwando iwoyoyo aiwa zvinorwadza mufunge zvinotyisa yapakaita saka imini sevanhu vagara kudhara munomu vagari muri kuzviziva zvikuitika zvomuri kudai madi kumboripotawo chinooneka manje dzimwe dzenguva proof chaiyo chaiyo iwewo kana uri kuona kubva uri kupanze unongosina zvinotinetsei asi zvinoda kuti mwana hwane akasumudza musoro akati ndo zviripo wakaziva kuti varipo vaviri vatatu wovaconnect I think tinenge tadhila nawo tiri kunetsa pari zvino zvinechekuti vana vanonyandirwa 1 dzimwe dzenguva vachitoziva kuti tiripo ini nanhingi apa baba yavo kumba vanenge vaine mudzimai kuti mumbotipira mudzimai azviite chete kuti vakadzi vane bapu regwai unenge uchimupa zvakanaka kana uchimutipa kudai so anozvitoona kutengesa uko kuti utoita iwe munhu akaipa handiona ndopanonoita kuti havasi vakadzesa nezvipfuva handiona neuchiti mukati kana azokudzwa ita chipfuva ochitenga kutsvaga nyaya idzi ega akanyarira kuti oona tanowanei zvinomubhanzo unozozara wavewo una ukarokwa chindiwa taura zvakadai unouya dhionziwa dhimusene unotopinzwa pamahwani chaipo asi kuziva kwandinoita imwe kesi acho mukadzi kubata akazvibata handizoti zvakabuda sei zvakanosvika sei kwaari but handizoti yakazohendliwa sei munongoziva nyaya dzacho dzinenge dzakunetsa panenge pakunyengetedzana nekuzodidi vanhukadzi nekuziva kuti arume wedu mazimbabwe tiri kumba vavazhinji vanhu vaiziva kuti hava ndo zviripo chihuri chiri common iyo nyaya yekunomaliza zvinhu zvisina basa handi muri kuona saka anobva angoti kuti ndamudii ndo unhu wake but hazvichinje unyowo hauchinje vana vapera ma20 takuti ma30 takuti sorry kakaki kune vari kuzviramba nzi muuk hazviko hazviitiki zvirikokola zviriko wangu mai mwana titori momo kana usati wasangana nazvo chete zvinonetsa anoramba anokwanisa kuramba kona vatori mazvo mazviri mimotwa yazviko muri kurevei kuzoona in day out zvakaoma right thank you very much kona maita basa thank you very much muri kuzvinzwira guys mukuzvinzira zvinhu zviriko une kusatosangana nazvo chete my sister haungazivi everything that is happening munikiri muuk imomo antiona right tifanire yakufona tinzi halo kola ndoribata sei koradi asini manjimi
sisimedu varume vanhu ezvinezvi takatojamuka varume vanhu ndovakutweka vakomana vakatambwa kaneta kadyiwa zisimedu izvo isi tiri pagandage muno mutanzwa takadyiwa tikaparara varume vanhu ndovakutweka makadyiwa nevasingu here aiwa pasi pezulu vakambodyiwawo ngebhitrut unodyiwa nemashizha zvisine mudzi wacho uchidyirwa pasi nemurume munhu here kana kuti nemusingu nemasingu achinyeba patinozongobata munhu kuti imboko yemunhu saka aiwa ndikoko saka makutoti ivo vanhu vandi vakunyatsoita aiwa ndikoko munhu unongodya chero sasa muti ndipe mari senge inini zvangu ndiri inini zvangu handichipe mari wega tikudanana tikuita seutenipa mari yacho zvokunokazo zvakangofanana chero mukomana anongoti hure rangu repakati riyani murume munhu achanongoti ndikuenda kuhure rangu zvakangofanana saka mutongobva ngapo mutongoti ndipe mari chete sekurume munhu mutozai kuti kumurume munhu mutozai kuti hakuna kana mari kana mereji yakuda saka mutongotora iri mari aiwa zvemereji hakusisina sisinesi takutongoita basa mereji idhigiri ratakabata mumaoko asi haribatsiri rinongobatsira kuti rinobhadharira mabhills nechiya asi panosvika pane kuti murume handibate sisinesi mari yako pamberi munhu kumashure handi hakuna manyengo mahara hati hakuna murume munhu iye anotoibvisa mari iyo kumba vana vachifa nenzara zvinini anzara akazvimirira gaisi ari kutaura akazvimiririra iye kona akazvimiririra comment section satoburuka matelegram atogara tirimo zvedu ndangoburuka nhasi but ndotoida mari yacho pamberi ndovhura makumbo ndokupa mari yacho kana ukazoenda kana ukasandifonera kana ukazonditsvaga kana ukasanditsvaga ndikoko mari yangu ndakaita sei ndakakonekta ya vakutaura chokwadi chavo gaisi vakazvimiririra muri kupisa kudai tisimei kuti chipatara chiri kupiswa home affairs iri kupiswa zvinhu zviri kunetsa wotoda kutoita zvokutonyenga mahara uchiti hanzi todanana hakuna kudanana hakusisina kudanana mujobheki mujobheka munadanana nemunhu kudanana weuno hakuchadananbhadhasana mari hakuna hati zvekunyeba zvezvi munhu ese akazvimirira zvinhu zviri kupisa zvinhu zvakatsvuka izvi hakuna munhu arida munhu vakutaura chokwadi chavo vakazvimiririra chokwadi chavo chisina kuti chauya neumwe munhu kudii vari kungozvipindurira chokwadi chavo pakaipa handibata sisimele ndotokuchaja kuti ndipe 600 ndipe 700 kana wachema ndokuti 1000 kana kuti mauranda 30 rand ndononyenga kwe 30 rand ini ndikuda ndononyenga kana ve50 asina handidi handina chinotombondinetsa zvitori nani saka tochita mwidi ndofenge zvakadyiwa sisimeli taibika oxtail sisimeli taitenga oxtail chibikira murume womunhu asi kachikunyebera uzoziva kuti ane mukadzi utangouchafenda unobatwa nestressmwana wabika oxtail nemaged aiwa taibika isu otobika achitokuza kuti akango chakati togara unotenga yenesi mazotengisadhura sei yausinganwewe unonotenga kuti baba vafare wozokanzotambwa 10 noti ina handisati neutsinyeni ukangopfuura nepandini ndosiya mari hazviba handibate asi murume muchina iye murume vakadai unomwana aiwa I'm not even looking forward. I'm fine. I'm happy. I'm good. I'm good. No. I actually have a job that pays my bills. I've got everything. I've got a house. I've got a car. Is the time here no nyengwa takatsukisa muromo tichitamba tichivhiringika. What my love? Apana my love. Antomboda kunzwa wediroro. Ita my money. My money. Yes, mani pambere ndandinyengerwa wawa wandotenga ndozvitengera ndega wandangoteka wawa ndogona kutakwa nawo chikafu ndotenga saka ndipe mari ndizosana zvitengera ndoga waenda hausanyemberwe nezvika ndosaka vachiurayawa zvokuti vanenge vakuita vachiti murume wangu ino handina murume anoti ari wangu chero ukatosvika pane munhu ina handinyengerwe kumba unotoenda kuhotera unobhadhara bate haiwa mazimba haiwa kana asi vanotouya hobha varume vandiva varume vana musimaziva here
pane mwe ndotombosekesa vanhu zvangu pane mwari kundinyenga kuti mazino mangani pamberi apa pana mazino tonga ifuwo mukanwa umo here handisana kunyatsoona kuti mukanwa mungu arimo here hanzi yendi kuendese out akutokurisa 200 ndikati 200 ndakabva ndangotumira vana vangu same time ndikati ende munotenga chikafu mudye saka ndikati iwe 200 kuiziya 200 ndinotenga KFC unopenga here aiwa zvangu apa vana mazino vada kunodza nei vada kunodza nei pautsiko vada kunodza nei kuautsiko vasina kana ngigiri vasina kana masino acho ndashebas hayi zvitori nani ndine kamushini kangu anonzi ndine kapinki nakableki kandakatenga kamushini kanonyenga handibate sisindweni wechinda kamushini kana ndanakira kana disease hakana kana aids kana sick sadhima akapasani kuti bleke sadhima akapasani kuti bleki kamushini aka akawandika black kamungati kamandika pink kapiti kanenge karabit ndokati karabit pink saka ava vanouya nemari ava munozoti ndipe mari ava munenge musingafari nawe pamunozotenga napinga kana rapita mari yakanaka handichavadi nayo saka pasina kamari havanaka handazvifunga kutofamba neni everyday uchinditengera zvokwakuda asi pasina mari yandabata muhomwe muya takabata iri yandiri kuona mapaundi kuti 1000 hapana madhimati rakadaro saka chiblack ndochozopedza nacho basa kugame aiwa kana ndichida zvangu kana ndazvifunga asi hazvakanabata zvezvese unenge uchinde dzungu ukaona usikabata zvika zvisina basa zvezvidakutsvaga marisi ichokwadi kuti chii chiri kuitika ndaipanzwa live ndandiri palive nezuro yemaarv chimwe chikomba changu chinosenza kuti ndaifanza kuti chimondipa mapirisi ndinotochivhara izvezvo kuti chimondipa mapirisi ndine hamba dzangu dzekushupika ndozokupai nhamba kusara handidi zvokuteerwa kumba kwangu munondipa nhamba topa vamwe mapirisi toona kuti unondipa munhu wamunoziva inini toona kuti anofanana here mapirisi acho adodza zvakasiyana siyana munhu otora ake agara achimwa ndinokutsvagira akawandisa asi handidi zvokuti nditedzane nevanhu vanonosekwa vanenge vachida vanonotora ikoko ndoisa ikoko hazvina kubasa zvezvo ichokwadi. Thank you for being honest, my sister. Thank you for your honesty and telling us zvazviri. Thank you very much. ndozvazviri havanenge vachinyemba vanhu vanotoziva timu rese rinotoziva but vanenge vachingoti hapana hazvizaaihakunyemba reality. I'm going to say this, man, it's real. This is reality. This is reality. You've got a car, you've got money, you've got a job. This man will still play you like fuck, man. Yes, true. Yes, it's not about beauty. Not of fake. Yeah, mjolo yanisa. Unoisa vanhu vane vachitwa ni vana pokelo vakanyiswa nemjolo manje manje. Why vanyisa manje manje? Hey. Ndikoko ukawana wapo guess what sister ukaona munhu anokuda ari ready kukurora mukudanana unoziva chokwadi is honest. Guess what? Go for it. Okay. Asi usambotofamba wachinyemberwa timu rinonyemba kairo timu reZimbabwe imba zvaro sisinaini ndakambotsvairwa imba inini ndakatsvairwa imba nemuzimba ndikasvika imba ndibva kubasa iri empty handipfeke wigi kai ndikabvisa wigi yekukwatanura kudai ndikarara pasi mabikwa munhu anditsvaira muzimba ndaingenjwa ndikaendeswa kumusha ndikaonana vabereki ndikafonera vabereki ndikati mwana wenyu andibira akati yowe zvinotoita zvakafamba sei naimeni chii chakaitika chatsotsanangura chii chakaitika akangondibira like ndandikati handisi chero ndoti kana tanyengwa takanga kushafarisa tichiti ndine mari yangu vanhu anenge achiona anenge achiona chitase achiona akazongonditsvaira sesimeri ndakapindwa nechando unoziva ndakaita mumwedzi wese ndisingagona kutaura nemunhu ndisingatotaura nemunhu ndikatizvarira ndakazvizvarira mumba muri empty ndanditaura nedombo rogezesa apaine mote musiku and my neighbors ndogara vakati we thought you were moving. Because how do you think I'm moving? Because that's my house. How do you think I'm moving? Akatora njane truck akatosiya maroza akati I loved you but you're selfish ndodya mari yako wega nama dzako. Ukatomuchaza chose. Ndakazomuwana ndikangonza ari kupi ndikamboita kumunyengetedza madadyiwa marufite nemapurisa ndakamunyengetedza ndikati ndatokuregerera akati zvandakaita zvezvo hazviregererwe munhu usapenge usandifendere
zvinojererwe munhu zviya. Saka haunazombosangana naye like live kuti unyasomuona handina. And every birthday rawanga nditi birthday different numbers. Happy birthday. Enjoy your day. But kuchitofo chekuzotora nematichawo nemubhedha usina kutenga mbachinda nazvo kuti anovatane vamwe vakadzi mubhedha umwe akatoenda nazvo sisimeri apa ndineka hama vanga angabva kulondon katigiro tumaperfume tumatom ford tumawato zvakatoiwa zvese achivarimoso aiwa isatograduate aiwa tiri kure kuzimbabwe usinozonzi kudaiwa nemusouth african kuri nani kana kuti malawi zimba rinotokutamba because zimba ratokrosa border kuzotsvaga mari. Hey. Ukadanana nezimba kudzokera kuzimbabwe mazimba ari kuzimbabwe ane mari manje. Zimba riri munomu not everyone. 10% maybe. Because ratoiwa kuzotopanda. Saka uda kumupanda iwewe is who is what. Hey. Zvakundigodza kunongana munhu stay wedu we munhu kutamba iyo yakadai. Aiwa ndakatsvairwa sisimeni zvezvokuti kana zimba rekanditi ndinokutukira mai vavo handibati. Hey. Yeah, but you are very honest, Kola. Thank you for being honest, though. Thank you very much for being real and honest. Yeah, that's the honest truth. And these ladies, they know, thank you. God is great. Go for it. But it's not for everyone. Saka muri kupa advice kuti kudini panyaya yevasikana pamabasa apa rudanana nemabhosi toti kuti toti go for it mari chete kana bosi achivakana zvisikuitira chaipapo ichazvitaipapo because zvagona kupera aitambopisawo zvokutombodaro patene zvaangopisawo zvakupisira kurakure shuga yacho yakunakira kurekure asi taitombonetsa zvokutodaro batotova shuga yacho anotopisira kurekure rotambiswa takuchena zvokutovaka kumusha takanonoka takatoinonokera kogeti pasina akaposaora. Saka zvekutogijimisa varume munomu kana une wako fat body get fucked and leave it and enjoy yourself that time. But zvekutoti hasi murume wako utoda kutoimpresa uchibika uchitsvaira tinotsvaira kaisa dzinotsvaira zvokuti munhu unotomutengera negauni nemaslippers akumba kwako kuti achisvika achipfeka afana kupfidza chat. Ndimi dare kuvaitevera kunoflashira vanhu teveti murume uchiti kuda asi unonyiswa nemujolo chete. Aiwa anokuti vanopfidzisa hai timu rachona haiwa harina tinopfidza chete pano paunosvika ukati maiwe. Inonenge wakatononoka uzoda kutoverenga mari yode wakata amai vako dai amai vako vasinganzwe nekutenda. Handizvo zvakaoma. Thank you very much Kola maita basa zvenyu. Regai tinzwe moto wako kuti wokudii. Alright chaps. Fonaiwo vamwe unopera pavo. Fonaiwo pamwe vamwe fonaiwo vamwe tinzwe. Kwanzi naKola kana zvichiita ngavarambe vakatsikira vakadzvanya ngavadanai ngavaite zvinongo zvachipuwa mari chete. Mari ndo yakutova kuti varume kwai vanokugadzika mudishi nometa wakadini vanotokuplaya chete. Saka iko zvinorangove game rekutamba natishindi. Right. Saka kwanzi vanhu vabhadharisa mabhosi aya vasaitiswe mahara. Zvino vanga vachimboitwa mahara naye mai David. Vanga vachimbobhadhara chichitwa mahara. Unozomuka sei chichindipa mari? Iwe wanga uchimboitwa mahara. Kuda une 2 years uchimboitirwa mahara kana kuti gore rese uzongochindipa mari. Zvino panotangira sei? Actually, hauzivi kuya musikana kuya parachikwanzi ini ndinoenda nebhaketi nemvura inodziya murume munhu kana kayamba kwangu paya panenge aenda kutoileti ndinotevera kumasoro nebhaketi inodziya tinoflasha. Hauchaizivi. Andapera pa fona iwe ndakufona tinzwe. It's just a discussion guys. Ndinataura zvinhu zviripo zviri kusaidi kwake. Fona itinzwe. Ndinataura zvaanofunga. Fona itinzwe guys, fona itinzwe. Ndati ndikuenda na7 kai kutatsara ne1 hour. Uda kutopinda kune yachiwengo. Yachiwengo yacho yakareba futi. Hi dear. Yes, kuri sei? Mushe.
Okay. Ndinoda kuuya neengoro imwewo yamusina kutaura yekuti unenge wauya nefamily yako ka but nechati nguva dzekudhura tiri muzoita share. Saka munenge makusheya vanhu vazhinji vari kusheya zvese nevarume. Because wakuenda 50 murume anenge ane waari kusheya naye is either murume kana mukadzi. Zviri kuitika futi izvozvozvo. Ndozvandinotaura kuti yes, mukuru mutaura zvemabhosika ekunzwi kumabasa ka. But imo mudzimba macho futi mune nyaya dzekuitira dzakawandisa spirit dzekukakusheya paye paye. Paunoenda kubasa uchisiya murume wako pamwe ane kolegi basa yaanogara nayo. vazhinji vari kutorerwa varume because vasikana vacho kana kuti vakadzi vanenge vasara vairi vanenge vakuita mujoro nelemblot. Zvinopoitwa sei nokuti ainga zvakaoma muri kuzoenda nyumba yenyu muri 2 maisa mumwe mune imwe room kuti mugare mubatsirwe rent iwe uchida basa iye usara chimikisana nemurume wako zvinonga zviita sei? Zviri kuitika zvakawanda zvinhu zvacho hazvina mugoni ende ndichida kungotaura makorana achingotaura achiti vakadzi but ivo varume vacho futi vada kumiswa because it's not zvinoitika ka is two-way traffic. It's not about mukadzi chete because nomukadzi unenge wakadzvinyirwa wabvakumba hauna kuzvekuita hausati kuziva society wabvakumba vosobva kuti shamwari kana mashifti so vanhu they end up doing whatever they are doing handisi kuti zvakanaka but ivo varume vacho ngavamiswe futi ndizvozvo varume vacho ngavamiswe because it takes two to tango ka hamuti hautsvede munhu one ndizvozvo. ndozvandandamutoorozvo. Right. Thank you very much, Kola. Thank you very much. Ndeumwe muono hanzi mafamba neside 1 pane side rimwe randikuya naro engu yaatozivawo kuti vanhu vari kusheya dzimba mukusheya dzimba umu handiti matora mumwe munhu atisingumamisa mune imwe room ari kusara chijigijana nemurume wako iwe usipoenda kubasa vanotoita makore chaivo vachidanana usingazviziviwo mume muri vakadzi vemurume muri 2 pamurume wako because iye haana nguva dzimwe kunotsvaga munhu kana kuti haana wakanyengwa naye kubasa saka wako iye ndiye anongopedza unzara yake. Right. Vari kuera mwada kufona ichinzwi as that's true, so true. Zvakaoma saka zvino vanhu vorega kurendesa here naye Mwari ukarendesa futi zvemunhu wechirume mumba saka mai vachisada vachadanana futi nechikomana ichocho chinenge charenda mune imwe rume. Amen. Right, fonai guys, vada kufona kana pasina. Okay, pana tandi account. Hey, uyati handikwanisi kufona sinzwa inyaya yangu. Hanzi sewangu murume achangosvika achinyenga mai andaigara navo gore rese tichibatsirana vana. Mai avakandiudza kuti misai murume wenyu kutaura kuno we parted ways ndaakufa nemabills. I can't hanzi kutaura kuno we parted ways ndaakufa nemabills. Murume akasvaka nyenga mai vakavo vakawana vachigara nemukadzi pambai vapo. Mai vai vakabvaudza uyu kuti udzai murume wenyu atsikana ndobva vanetsana. Saka izvozvi zvakaoma vediwe. Hai, ndemuno muUK muno mosiri kwati zvinhu zvakadai hazviitiki kuUK imi hamungazivi zviri kuitika muUK yese guys. Especially pakauya timu nduwani tiri kudzinyatsa kuti isusu manje tisi tinoziva timu nduwani because tinotoudzwa nevaridzi vadzo. Varidzi vadzo will come and tell us. Saka hatiti tungu zvokuti tikazoti hanzi kuti zvirimo totozviziva. Muno muri kuitika madanha guys muUK. Muri kuitika mashiripiti muno madanha muno. Kuita madanha muno. Hanzi anything can happen in any country. Yes, but it's true. It's true. MNE. Kuna ungati mu UK hazviko hazviitiki ngati imi. Kana chinhu chisina kubuda pachena ungachizivi kuti kune chinhu chakadai chiri kuitika. But zviri kuitika.
kwanzi nakona taura tanzizvo murume wangu akasva achinyenga mukadzi andagara naye abvudza bvudzo tanzi saka ndikahurawo munganditi ndakashata here asenda meseji apa kwanzi saka ndikahurawo mungati ndakashata here murume akanyenga mai vanga tichigara navo saka ndikahurawo inini mungati ndashata here two wrongs won't make a right call two wrongs will not make a right unobva wahura uriwe kawanobva wabata chigwere first day ro hai tete emi muri sei sei saka pakaipa right topedza yedu iyi yatika handei kuna yaya chivengwa because ndiri manje ndinoda kuenda mangwana kubasa ndoda kugadzira kuenda kubasa kwaina nekuita sei ngatitaurei nyaya yavachivengwa guys vachivengwa ndanzwa kuti nhasi havana kuenda kunoparidza pane uyo angada kukwira havana kuenda kwavanoparidza everyday iko because nonofanira kuendesa buda udzoki kwanzi nachengeto kura hakuna kushata chakashata kubatwa okay ndoda kuti vachivengwa nhasi havana kuenda kunoparidza because vanga vari kuchipatara vakaadmitwa hanzi naMaria nesisimeli nesuwo vakadzi ngatigezei mukana mukweshe vanwe vanoenda vanoda kumuswere munhu akapfeka gauni kajira kari pasi pepilo munhu anotanga kugeza baba vauya ngatidzidzanei sometimes kuita cleaning vachiri kuere vanhu vanodaro guys vari kuere vanhu guys vokuti anoswera nechigauni the whole day guys chikwere kuuk unogoswera uri pai iwe uchienda kubasa unoswera nechigauni here kunoti chigauni ndo dressing yako yekuchipfeka ubva kubasa zvichikuhereka zvekuti kwai kune vanhu vasingagezi vakadzi vanoswera vaine tsvina vachiita makuhwa manoenda kubasa paunodzoka kubasa senge muwinda muyamya hakuna chaunopfeka unongoburuka wotongokurura nekugeza nekupfeka chinhingikiri nekupfeka chigauni uchienda kunovata mangwana womuka wopfeka hembe dzekubasa kwanzi nakoda umwe gezai siyai nezvokuswera muchiita makuhwa kwaituma jira tiri pasi pemapilo mozogeza murume akuuya mumba muine tsvina anzi vana mai miswai kana vari kuvakadzi vachiri kuita zvinhu zvakadaro please muri kuudzwa kunzi mumire kana muchiri kuva vanoswerera paindaneti zuva rose muchiita zvamunenge muchiita muri paindaneti hanzi miswai right right saka handei kune vachivengwako vachivengwa kwanzi vakadhimitwa vakaenda kuchipatara nenyaya yekuti zvinhu zvakabuda uko paindaneti apa thank you kude dzakabuda paindaneti apa saka vakasvika hanzi naJanet panyaya dzechihure sisimeli the local authority in East Midlands yakazara mazimba COS social workers chihure chiriko is too much right hanzi chivengwadi chivengwadi hamusi kuziva kuti chivengwa akabuda nyuwani hamuna kumuona musikana uya achitaura nyaya yekuti akadanana navachivengwa akabatana nacho asi hamuna kuiona regaitindeko asi hamuna kuzviona regaititipe vamwe vanenge vasina current news vazive vasina current news regaiti vaindire regaitiindeko vazive regaiti vaindire vachazive. Let's avoid comments. All right. Not since my wife died, since the beginning of Jesus Revelation Ministries.
in Apostle Chiwenga's household as a maid, while the apostle's wife was still alive. I mean, the late wife. Titi Chedambe was promised something big. I'm talking about marriage here. She was told she would be one day become his wife. They even started a relationship. After the death of the first wife, things didn't go the way she expected. The promise of marriage was not kept. So today, we give her space to explain who she is, what really happened, and what does she have to say about the man behind the pulpit. A few days ago, she reached out to us. She called me and said, Komola, I've got something, to say. I want to explain my side of the story. And I said, oh, okay. What do you have for us? And she said, because and something happened later. I feel used. I feel, abused. I was like, oh, okay. That's a bit big. So I then accepted and say, you can come through. Let's hear your side of the story. We believe in two sides. Absolutely, we believe in two sides. So I have a recording that I'm going to play right now from Apostle Chiwenga's last week's sermon, where he even claimed that he did not even date anyone within the church, even when the late wife was still alive. So listen to this. There is no woman who was or who is a member of our church to whom I proposed love and dated. No. Now, if you are a man now, this is not for you to answer unless you are a fool. It's a simple challenge which does not require us to fight. I told you how I met with the woman I was talking about. We didn't meet here and say to her, I want to propose love to you. I told you how it happened. Outside here, I have never met a girl or called a girl to say to her, I want to love you, I want to date you. In Jesus Revelation Ministries. Not since my wife died, since the beginning of Jesus Revelation Ministries. This does not require us to scream at each other about. Women can come out and say, he's lying. In this and that year, he dated me. It's simple, right? Yes. I am not a rich person who can have money lying everywhere. That I can bribe every girl if I'm a womanizer that I've dated and says, keep quiet. No. It was difficult in my mind to call somebody. So I decided to play this clip to give an insight, maybe just like a background, so that you have an understanding of what we are talking about here. That's what Apostle Chiwenga said when he was preaching this last week. So that's perhaps maybe what provoked Tsitsi Chedambe to then say, oh, let me look for a platform to then air my side, because the men of God seemed, according to Tsitsi, to have been lying in front of everyone. So let's hear more from Tsitsi. But before that, let's get to know Tsitsi first. Hi, Tsitsi. Morise, how are you? Tinofara makadini. Inini ndiri right. Ndinokwamabva kurise. pane vari kuziva ine muri kuda here ndokontinya here kana tongotaura ndidzime uku ndokontinya here kana tongotaura tidzime kana tindokontinya kuti munzwe zvizere kune vasiri kuziva tinonga tinoti kubatabata nokuti yani tobatabata maother people of God anotobatabata mamen of gold akawanda saka naye men of gold titongomubatabatawo chete handimaona taurai tinzwe guys tokontinya here kana tokokontinya kutaura kana makanzwa mese tikontinye kutaura. No, Rudo, you watched it, but I want to hear from others because others might have not watched it.
right. Saka vanhu vari kuti we watched it, right. Saka nyaya iripo ndeyekuti makanzwa vachivenga vachiti handisati ndambodanana nemukadzi kubva zvandakaroora mukadzi wangu andisvika vave nechechi yavo iyi. So pane mukadzi apa akauya achitaura kuti ndadanana navachivengwa handika for 3 years mumba mavachivengwa handika achishandira vachivengwa ari house girl, mukadzi wavo mupenyu ari mupenyu andimona achirarama ari mupenyu. Ivo vakabva vatanga kudanana naye housemaid ushu ari house girl kusvikira azofila betrayed pavakatora muvhanesa wewe vachimuintrodusa kumuita mukadzi kuvanhu. Iye akamirira achifunga kuti ndichadini, ndicharoorwa. Anditika like this is the person who comes on internet every Sunday and diss mamwe men of God. Anditika anodhisa mamwe mapastors zvokutodaro achidhisa mamwe mapastors zvokutodaro achitukirira. Mukamunza achitukirira munhu kuti uri gava, akambodza muparingo waya kuti uri gava iwe. Vakamira vaitovata vese mumba imomo kana chitaura kuti kudanana kuzvino obviously zvinotoikuda kuvata because ana kuruka anomona vaivata vese mumba mental house yake iyoyo. Mukadzi wake wokufa uyo abrijesa achiri mupenyu vaivata imomo vese nemusikana ushu. Musikana uyu akabvunzwa kuti unomuziva here kuti unoziva wakabvumirei kuti udanane navo varipo. Zvikanzi boza ndakapromiswa kuroorwa. Andona zvikanzi zvazviri right here, zvikanzi zvanga zvisina kuright zvisiri right. Zvikanzi munhu kadzi akaroorwa uyu kurambwa iko zvino wokurambwa izvozvo ushu kadzi ane kurambwa munyu nokurambwa uyu izvozvo. Zvikanzi taisangana kuyouth handimoona. Saka ipapo ndakabva ndabhirivha musikana because even mukati ndatomuziva taipinda tise kumayouth uko handimoona. Akatozodii akatozokanana naye pasina kurara vese for 3 good years. 3 good years vapedzapo voya vomira pamberi pechechi votanga kuparidza chituka vamwe vafundisi vachiita sei handimoona. Ende vanhu vachikuzirira varipo kuti anogona basa munhu anogona kuparidza anodini. Asi kumba muri kuona kuti ngatisa type yachivengwa iyayaka munhu uyoyo wokuti antori narcissist. Kana maona chividhio chendaplaya changa chitikwanzizvo murume avangu explaina kumukadzi ndikubhedhi unokonawo kuti ungoexplaina chita kutotongwa nemukadzi ungobuda uchienda kwaunoenda kuenda uchingodzoka uchingodai. So ane reverse psychology, anokutwistira zvakanyorwa mubhaibheri tusuti zvanenge achiparidza handimboona. Anokutwistira zvakanyengwa mubhaibheri ozvicharidza okupai vhesi ozvikota ozvichinja zvosangana. Mukateerera mukatisa nyaya dzisedzi munonzi muchechi umu it's like a cult. Hanzi kune vana vadikiti nyaya itakaitaura kutiktok musanza live kutiktok pakauya mwana wesangano. Muri kunzwa guys kune vangu vasiri kutiktok musi uyo yataita live kutiktok kutitira nyaya chivengu pakakwira mwana wesangano palive guys vanga vari kwandi muri kuziva nyaya iyi. Akakwira mwana akatiudza zvinhu zvaishoka zvinoitika muchechi. Mwana uyu akati isusu takapedza atingapedza 2 years ndikati singatauri nevabereki vangu unenge uchidza fangu kutaura nevabereki vako. Akataura mazita evanhu vemuchechi vaitaura akati muchechi munonyenganwa imomo. Kwanzi kune vakadzi vakuru kwanzi mwana akangotaura 12 years anoenda kune mambuya achitozwa kuti virgin here. Vana vanogara achitozwa kuti virgin ma 12 years aya. Saka iye asi chinozoita choti vamwe vana vasikana vanenge vachiti vabvazira umbaona vari vana vanotozovatabatwa naiye chivengo uyu ndiye aitaura kudaro. Akataura background yeko vakatanga hamene kumarokesheni kwavakatanga vachigara uko vakaita partnership neumwe here hamene vakazoparadzana anotoziva zvese vakazoparadzana here kwaiko vachigara kuGlenora Greenview hameno vakazobva vakanogara kupi vakazodii kusvikira vaenda. Hanzi I blame titsine unhu wachivenga wachigive in and tatonyete shora pano wani ndinyete shora pano wani kuti sometimes munhu anomanipulatewa osvika pakunzi kana uchida kuti uone chakati indipi. Sisi akatoita 3 years achidanana navo akavhunzana ola kuti saka maito zvikanzi vaita ndifonera taenda kumalodges mungati todana namba imomo kana mukadzi asimo abuda todana namba imomo. Guys imagine muchamara talent chiwengwa ndichakufamba iwe unotuka people of God vamwe unotoita kutomira chitamito dzimba vakadzi vevanhu muchechi vava kwaikauti guys vanhu vari kudanana mukadzi muchechi muyamya muri kudananiwana nevanhu vana nyaya dzechi mukadzi dzo guys munobata musoro kudai taiudzwa kuti tiktok kune mumwe mwana anopinda kuchechi ikoko achiti ndakabuda izvozvi
Njechi. Then there's another pastor, another guy, anenge anga ari chinzvimbo chechikwave ikoko, anonzi Tawanda here something. Anonzi Tawanda something. Akabva kuti ari kunyora zvekunyora zviya, kana mumamuona paFacebook apa. Ari kunyora zvekunyora history yese zviya, guys, mirai tione. Mirai tione. Anonzi Tawanda aniko. One. Akatanga aisa nyaya dziripo panapa guys, toda kuti tifambidzane kune ava munoti anzi tinogwa neamen of God andika. Akatanga aisa public notice yake andika, akati Varara arimo sisime, Varara arimo sisime, right? Zvikanzi akanyora Tawanda uyu akatinyora public announcement yakati, with immediate effect I'm no longer a JRM member due to my personal reasons. Ndobva anyora andika, right? Akatizotanga akatizotanga kutaura mukomana uyoya andika achitaura munhu uyu anonzi Talent Chivengwa uyu. Kune vanhu vakawanda vanomutevera vachiti munobatira men of God munodai. Here is one of the stories yakanyorwa naTawanda, right? Ini ndakarwa mari naApostle Chivengwa achiti ngativake church building ndokubva tabvisa mari paphase 1 ndokubva shasha yazodzoka ichiti wedzerai mari basa riri kufamba tichatowe pawindow level zvokuti next anniversary tinopindira pastand pedu ndobva tawedzera mari yezvokwani ari kunyepa zvake. Munhu akatora mari kwakunotenga hake musha wake paCenturion South Africa kwaanogara izvozvi. Video yacho iripo pano. Takazoti tabvunza kuti ko church building yamaiti next anniversary tinopindira pastand pedu iri kupi, yamaiti yari pawindow level, zvikazosandibvunza zvemari. Kana wapa mari kuna Mwari haufaniri kuziva kuti yashandei. Now adzura video, akadzura video yaiti cheche yapa window level, akati handina kumbobvira ndadaro. Asi akazvitaura hake. Even pastor wake anonzi Valoi akazvitaura zvekare pane imwe prayer retreat achiti paupdate kutaura kuno vakadzura mavideo iwayo achipa machanel echechi. Kubvisa mavideo kwavakaita kwavava kuita mazuva ano, kana vakaona kuti vabatwa kuti vari kunyepa vanobva vanodhirita pavakataura. There's a video yavakamboita vachituka utete kuti handimuzivi, haana kumbobvira akandipa mota dzake. Vakaita musi wa4 December 2024. After zvadaro utete uye akazouya akaita live kwaangwaru achibudisa makozi avo naChivengwa uye evidence yemota dzaikumbirwa naChivengwa. Chivengwa aona kuti adaro akamhanya kunodzora video yacho yaiti handizivi utete uye haana kumbobvira akandipa chinhu mupenyu hwangu. Asi video yacho ini ndinayo iripo pano. Zvikanzi ndikukuda kupai nhingikiri, ndoda kukupai kuti mufambe muti muone background. We are tired of these so-called charlatans who come and dupe people only in the name of a Bible. They are scamming people only in the name of Tikunamata. People like guys, every corner. Very, very gullible and Zimbabwe. Because business in Nemari, Taura church. Taura my paper. Immigration, because the Munwese wants to go out. Munwese church yagara Munwese, Zimbabweans, we are known for being Christians. We are known for Kukurama church. Animona. Muvure maziso kune vakanda yapana chidifenda kuti men of God tikutaura mwana wesangano akatanga chechi chitanga kukura andi azobuda ari kutaura zvinhu achiburitsa zvinhu handika achiburitsa zvinhu anga ari muchechi, right? There are testimonies dzakamboita. Imwe yekupaki yaiti ndakasangana naJesu mupaki ndatiza landlord ndisina mari yerendi yakadzurwa iko zvino akuti ndakanga ndine mari dzangu ini handina kana mari nechechi. Iye munhu akatanga achigara kuGlenora, handachiti Glenville, inonzi Glenora, kuGlenora achitiza landlord achinowanda kupaki. Kozoita imwe yaiti ndakaona Paul Muzimwena ndikamuti ndonzwa musoro Paulo akapinda Muzimwena akanditorera mapiritsi, ndiye akazoti chienda unoparidza, now it's your turn. Testimony yo zvakare yakadzugwa asi papeji pangu pano ndinayo. Zvadaro mukomana uyu akabvaisa evidence, arikutaura zvinhu achisa evidence guys. Anoona kuti takabviswa mari, kune vanhu vanotaura kuti kwaChivengwa kubviswi mari, haabvunzi mari, hatauri nyaya dzemari Chivengwa.
anobudisa mari dzake, haabvunzi mari, haabvunzi mupiro adini. Ndikakuti haabvunzi mupiro, haabvunzi taiti, but mune way yamunobvisa nayo mari. If you still remember, vanhu vakanditsa nayo. Ai, mari tsitsai. Mari tsitsai. Mari emukomana iyeye aibhadhara mari tsitsai. Ani muri kuona mari tsitsi emari dzavaibhadhara ma$500 machii avaibhadhara vachinzi kuri kuvakwa chechi. Ani maona apa chechi haana chechi yakadi yakambovhera avaka. Ani maona haana chechi yakambovhera avaka. Saka ndiye munhu atiri kutaura uyu. Toda kuti timbonzwawo kana munoziva kuti mwana wavo akauya kuTikTok akati chii? Akati mukadzi wake akafa wokutanga, hembe dzemukadzi yanzi dzakapiwa vanhu vemuchechi, dzakagovekwa mukadzi wemuchechi. Hembe dzamukadzi wachiwengo wokufoni accident yayo kwai dzakapiwa vanhu muchechi. Takavhunduka isu tikati muchechi kanzi muchechi ndio makapiwa hembe vanhu muchechi dzemukadzi wake wokufa. Animaona saka panapa there's a video mai kwanzi mai vake vemukadzi wachivengwa, mai vemukadzi vachivengwa anditika wokushaika uyauya. So this is what you are going to do. As to far because this now I want us to talk about you not behaving the wayward. If it was really crazy. Really crazy. In any of when I heard the pastor telling me this is I was not offended. Because a lot of things are said about me every day. But I don't expect you to do that. Because we are a family. You are part of my family. You come kumba, uchona wana event kana to get a function, you are always there. So I don't expect you to be part of the people who can just say anything about me. You should have boundaries. Sure. If there's anything that you want, you can just come to me and say, you must have a problem. I can help you if I can help you. You are one of the very few people I don't know now. I remember that I gave you my number. Because I wanted to talk to you about Nyaka, Tika, and that was wow. Yeah, that was wow. Tell me the things we are the tip. But before we do that, I'm glad now that I'm meeting in 3 hours. I want us to stop these issues. Issue utano. Jeguchi. Are you willing kurega utaura this nonsense ya utaura vanhu vakawanda? And if you are willing, I want you kuti pausha days kuna pata vachikubvunza nyaya iyi. Unofanira kuti kana vakubvunza kuti zvauri kutaura izvi nezvechokwadi here, unofanira kutanga uchibvuma chokwadi. Zvandakataura zvese ndakazvitaura, uye ndoda kuti nditaura zvese zvandakataura ndezvechokwadi, zvese zvandakataura zvakaitika. Kana muchida munokwanisa kuvadedza apotso vachona ndokwanisa kuzvitaura varipo. And then he's going to come back to me. I need to find out zvawataura.
iwewe ubva wazoti iwewe unofanira kuzovafonera after wabva ipapo ubva wata ndazofunga kuti nditaure neni, ndoda kuti nditaure nyaya yangu imimi muripo pasta mukadzi wake kana asinga mai munzwa. So this is what you are going to do. Asitofana takatavirana kuti ndozvauchaita here, because handisida. I want us to Anti mamunzwa. After msikana aenda kwa ningikiri kwa Ola, msikana atanga kubudisa nyaya. Ndopa akaita audio achiti tochironga kuchechi. Image yake iye is all about kuchechi. Kunze ukwana basa nazvo kuti oplisana kuchechi iwewe wochiuya kana wasvika wochitaura wochinda kuna pastor Ningi ichiri zvikutorongwa izvi wochinda kuna pastor Ningi unosvikotaura kuti nyaya ndaitaura ende chokwadi asi ita kuti apostol vauye achadzoka kwandiri nini auya kwandiri ndazovepo ini notaura kuti ndandichinyepa handiona zvanda ndichitaura zvashwe andika the audio is long saka yakaita ichikatwawo pakati you know yakaita ichikatwa pakati right apa vaitotaura naye vachimusendera nemameseji vachitaura naye zvakawanda anditika chiti mameseji achona akaita zvokurekodwa saka anenge aida zvokutoti afambiswe handiti maona kuti munyatsanzwisisa nyaya yacho zvisere ndiye munhu ari kuramba kuti ini ndikudai so information yandinayo inini muchechi munoitika zvinhu zvogara zvakadaro guys kuna pastor anonzi kwai pastor Baloi vanove ndo vari close naye vanotonzi vari kurovawo futi game irori muchechi hanimaona pastor Baloi ndo vanovhara magame ese ndo vanoziva magame ese chivengwa iye iucho hanimaona saka andizoziva hangu vanhu anenge vachiri muchechi okay ikoko kusiri kwaole kwacho ndechekare kwacho ikokoko musikana yakatoka kutaura. Yes, she's confessing. So I don't confess actually. That's tell that. Oh yeah, it was before the interview. Yes, papa pakatamushara musikana. Ndakuona. And I don't know what I'm sure. That confession yakuita. Alifana kushishita kwa ndiri futi. So whatever. So they did it right under Rejoice's nose. And now, my only girl, my angel, Remukuba, akatambudzika. Achaura zvaitika. Akaza kumbira regerero kuna Mwari. Akasataura neni. Inenge kana machitaura kuti mwana wayo akatadzira mwana wangu. Tawanda please. Taurira nyika kuti tale ndakagova matikadzi mwana wangu muchechi. Right now, mwewo mwana wangu anozorora nekuda kwaizvozvo. Ngavadzuse matikadzi mwana wangu. Ngavauye nemidziyo yake. Handina kupuwa gumbeze rinonzi ramai inini. Handina. Baba vake vakafa hongu. Asi kwachidemo kuna baba variko. Vaifana kutora gumbeze iroro. Midziyo inonzi yaamai yemukicheni ndaifana kupuwa idini. Handina kuipiwa. Vazukuru vangu handivazive nhasi. Bati Chiwenga anotaura chine mukumbiro regerero inini. Raimanda. Andi muri kunzwa. Ndivo vanhu ndivana tete here kana kuti ndivana ndimai vacho. Atimaona pakafa mwana wavo musikana uyu vari kuchemawo kuti hembe dzakapiwa mwana muchechi dzakapiwa vanhu muchechi hapana kana hembe yavakapiwa andimaona hembe dzakagoverwa vanhu muchechi right saka here is the story kuri kunzi mai vemusikana uyu mai vemukadzi wekutanga vaigara kuChinhoyi vachigara kuChinhoyi nobva vabviswa kuChinhoyi anditika vakabva vatanga kurendegwa kwai vagara vari kugariswa kuimba yakambogara iye before kwai kunonzi kuchi kuota kunonzi kuBorodale ndofa kuBorodale ndiko wakatenga kwakaenda kunogariswa
kana vakurenderwa yakati vakudi hatisi asi vakugariswa ikoko. Saka hanzi mother in law vanga vasiri kubhadharirwa renti pese apa pavakatanga kubudisa nyaya dzokuti ndipe zvinhu zvemwana kana kudii akasitopa kubhadhara renti because Chivengu anga achibhadhara renti all along achibhadharira vambuya renti anomaona. Saka pakatanga kubuda nyaya idzi pakabuda maaudio paya vachichema vachidini akasitopa kubhadhara renti. Saka hanzi vanga vachiowa handimaona kubva muna March April anomaona vanga vachiowa. Saka hanzi pane audio yavakazoisa I don't know kuti yakazodhilitwa sei kana kuti iri kupi handisi kuziya anomaona vachiti ndakubuda kwenyika ndotaura hanzi kuda Chivengu ndopakazotuma munhu here kuti anokwanisa kuti akavhe renti asi havasi kuwirirana because of nyaya dzachona it's a mix up guys zvinhu zvakangowanda wanda handimaona but toda kuzama kungoonesa vanopinda chechidzekwa Chivengu handizivi kuti talent uyu muchipinda kuna talent uyu guys ka muri kumbonyatsoti chii chaiko chaiko handizivi kuti munenge muchiti zviri kufamba sei kana muri kupinda sei handizivi hangu handizivi. So saka musikana uyu paakabuda achitaura painterview yekwaOla anonzi afterwards akazoringwa handika achinzi anotaura kuti anzi kwai yanga iri test here kwai test of faith kana test of chii hameno handimaona kuti vari kuzama kuitwista kuti itwiste yakamira sei handimaona. So ndichivenga ushu watinaye wamunoti prophet apostle Chivengu anouya achituka mamwe men of God women of God achizviti inini ndini tine yese hanzi maaudio ari kune rimwe gosi rasabisa igosi ripitisweko nderipiroro iri kupi iyoyo. So guys ameno kune vanopinda chechi dzekwa Chivengu idzi muchinzi izvo tikuita zvinhu zvekunhu zvekwamwari kuti imi muchionawo zvinhu zvekwamwari here kana kuti itori cult guys. Machechi akawanda handika machechi akawanda macult guys icult machechi akawanda macults mafundisi avanaka Chivengu akatokutesa kubeso guys zvichinyatsa kuti zenasisiti haakwanisa kugara nemukadzi wayo haangambogara nemukadzi wayo hazviiti atori narcissist chaiye iye mukadzi wake uyu waramba iko zvino akunzwa yakadana naye 4 days haana kudanana naye 4 days kunonzi akatoenda kune vamwe mai vemuchechi imomo avakati muri kuona kuti mai mufundisa nenguva vakachaika nditsvekereiwo mukadzi handi muchechi umu vana mai vemuchechi mhuri yemuchechi yakabva enda kunobata chii ikanotora ikanoaprocha musikana uyu vokurambwa izvozvo uchikwanisa uyu ikanoaprocha Vanessa aya kuti azorambwa antonzi akaenda kunogara navachivengwa 2023 zvaigozikamwa navachivengwa nemusikana yei Vanessa nemhuri iyi yakarongera vachivengwa handika and then vadla naye vamudla gore rose vapedza naye ndopakazobuda vachiinda kunomuintrodusa kuchechi kuti ndave nemukadzi ivo vangatoende gore rose vachimutsafunya vachimutsafunya gore rose vachimudya ndokuzoenda naye kudo vanhu vachingoti profeti vedu vari singu izvo vari kutogara nemukadzi gore rese. Saka izvozvi ndopakazobuda nzi munani we vachiti ndoita kuti ndaanawo yenda mai venyara ndave navo ndokungoti gare ndobva vatanga kuti vaisatikanda ichabuda ndobva vachitoti ndamusiya because akungo angachirekodha mba angachidi vana vangu angachidini saka ndamuramba. Asi chechi yanga isingazivi kunze kwavabhaloya nefamily yakatumwa iyi kunzitsvakire ya ndovega kwakuziva secret muchechi. Saka ichechi yaMwari here iyi guys kana tikauti machechi akawanda ari muZimbabwe macult guys but amuzvioni kudana kuti munenge makaiswa mubhodho here kana kuti kumacult muri kuiswa kuchigubhu here kana kuti muri kuiswa pai handizivi hanimaona. Saka munozviramba ende kana wapinda chichikwati unosiya kana wapinda chichivengwa unofanira kuparidzana nehama dzako haufaniri kugotaura nehama dzako be it ndimai vako be it mwana akauya kutiktok kwaitaura kuti hanzi izvo zvino nhasi ndiri mubishi rekuzama kufadza vabereki vangu kumbira regerero nekuda kuzvo ndakavaitira pandandiri kuchechi kwauyu because tainzi haufaniri kugotaura navo vanoita mweya wekina vabereki vako haufaniri kutaura navo vafanira kubuda ini ndosoka chinzi mother ini ndiri mother of all nations muri mai venyu vese muchechi imo handimazviona. Saka amene chimbofanira kuti nzofungwa dzenyu pana talent Chivengu kuti muri kumuonawo sei munoonawo sei nyaya idzi fonai tinzwe.
Fona itinzwi. Makauta akawanda ingori same na Bushiri. Same fanana, iva baba fanana same. Anozi handichishuka vanonodza chitimadha. Uchinge munodza chitimadha, chero mafoni avo vakasevha manhamba anosevha chitimadha. Vanoinchesha ndosevha chitimadha. Fonai guys. Tinzwe. Church Bible so grandma kutaura kuti honor your parents, honor your father and mother so that the numbers days are numbered. Iyo vati aniva baba unobuda mavari hautauri navo, hatina kukama navo, kana wave kuna Mwari hauna kukama navo. Otora Bible ori twista kukudza zvamunoda kunzwa imi achishandisa vhesi. Anomuona achishandisa vhesi ori twista kuti munzwa munoda kunzwa mubvumira nazvo. Vanokola. Hello, Sismeli. Yes, kuri sei? Ndiri right hangu makadini. Ndiri right. Machechi yatende ndichwenga ikauti zvishuwa. Because it's not normal kuti munhu anzi agara secret wife. Yet you uri mufundisi kuchechi kwako. Yeah. Ndona sekuti paakanyanya kumubhowa pako expose pamberi pevanhu nemukadzi uya achitanga kuintroduce for the first time. Nekuti kumudedza kuti mother papa. It was not a mistake. Zvinhu zvaaiziva ndo zvinoitiwa. Saka zvakabva zvamusvota. Akati no mukadzi uyu anogona kundisiya pakaoma. Nomba afunga kumudhamba just like that. Vakaromba varombi vakuru va. And nemachechi members I think andotanga abikwa mubhodha. Peji ramai raisi rakanzaniko. Peji ramai raisi rakanzani. Asi hando kutofumuka kwazvo. Zvakutofumuka so. Hai, zvakangooma hazvo. Ndo rakanzi Mai Raisi Foundation anti peji ramai raisi. Ndiro ka. Mira tiende kumarusi kwacho. Pakaipa. Ndangoti ndingoisa 2 cents zangu. Waita ako thank you very much ndikumbonzwa. Mai kuzoti vakadzi vanera shumba. Mai pano vatu vanoda mari yavo. Thursday by 4 vatu vanoda mari yavo. Please make that payment. Kana mudaita payment yoyoka ndine option yachaita inini. If I'm to pay ndega ndichabhadhara. Kana ndabhadhara ndine nzira yekuchita kuti ndichitaura zvandabada kutaura zvacho. But mukameka shoti mabhadhara ende mandibata ndataura tiri 2 wins kachepa vamugisa pakati pedapo. Kachepa ndichitakurana negrocery yacho ndichiya kugulenora ndichikupa chikafu. Jere michitanga inosina chinhu. Pamakatengesa foni yangu muchibhadhara renti yemba kugulenora where was kachepa? But nhasi chechi pakachepa ndiyauna akunga anotonga inini. Iye imba yanogara paito pake kubhadharwa nechechi. Yangu ini ndo yakunzi achakwanisa kuibhadhara. Where are you coming from and where are you going? Unaungazogana undiburisira kuti chii chaizvo. Undiburisira kuti chii. I think ndanyarara zvakwana. You treated me badly. Pakafamba shami ndikanyarara ndambuya kwamusati vachintaura kuti nyarara siya zvakadaro. Vanhu vachipinimidza vachikwaisa ndakatata nemasoso ndakanyarara. Up to today ndakanyarara. Panava kuti makuzotirika tida isotaisa pamwe vanhu vadaita zvakanaka. They are coming back to their senses. Dzimwe nyaya baba shami izozivai kuti dzinorwiwa nevafi. And this I want to tell you. Zvino zvakanyebera zuva bhaibheri ndakutaura zvinondibasa rese imimi tajenga tsika nemagariro. Dzimwe nhau dzamakaita idzi dzinorwiwa nevhu. Dzinorwiwa nevari kumhepo. Tichivabatsiridza isusu. And that's exactly what I've been doing. Ndamurota maisha machintaura kuti mama ndimutsei. And I dig that. Izvi handombokutendera ndakazviita. Ndakamumutsa pamutsira ndakamuita achoiwa. And ndozviziva kuti pane tedza unotombomuona. Ndozviziva kuti netaimudza unotombomuona. Saka please
I think kana mukatumidzirwa audio inazogara pasi muiterere zvakanaka. Kana maiterera zvakanaka moita kuti by Thursday rent inge yabhadharwa. Ikange isina kubhadharwa ndichirati ndichaita inini ndobuda pamba pevaridzi. By end of June ndenge ndabuda pane zvandichaita. Kana muchizounza futi kana muchiunza kana chii I don't care. Kana muchizviti munodzima vanhu nemi muchadzimawo because kudenga kuna Mwari. Hakuna anombogara panyika pano nekusingaperi. Oda mandidzima nhasi nemiwo muchadzima chete. Saka ngatitaure zvinhu zvitichiziva kwati kubva nekwatiri kuenda. Handiona nenaro nenhasi nini because of you. Handiona nakuti nhasi nini because of you. But mundiforsa kuti hanzi imimi itoita kuti mutaure a lot of things happened. Mukanorwa nambofanira kuignora kundozviziva. Nyaya dzidzi ndodziziva. Zvakanakisa ndinadzo nyaya idzodzo. Kana tichienda mbuya wakadanana naye right under Joyce's nose. Ndobva tafunga nyaya idzodzo dzinogona kungofushirwa dzakadai. No. Garai pasi mufunge zvakanaka. Ndakatoona kuti zvakatonaka kuti ndichitaura kana kuti ndame ndakanyarara kusamba muchindiita stupid because ukaverenga mwoyo wangu talent ukaziva kuti mwoyo wamama vanokasika kuregerera mama vanoita zvavo vachinoti aiwa handiri zvekutaura I'm not stupid ndiri munhu mukuru treat me like that ine ndirambuya vako treat me like ndiamai vemukadzi wake wokufa mukuru amai handi muri kuona kuti ende hanzi vaisa audio iyi rendi yakanobhadharwa vaita audio iyi renti yakanobhadharwa chikwereti changa chiripo chakanokliwa yakanobhadharwa. Saka mai avana vanenge vakabata grenade chairo bomba nuclear bomb ndo ravanaro rokuti vakabuda vachitaura ivo ndofunga vanoziva kuti pakaipa. Saka hanzi vaisa audio vatumira audio iri renti yakaenda ikanobhadharwa kumba ikoko. Ndiamai vemukadzi wake wekutanga ndiamai vemukadzi wake wekutanga ukushaika wewe right masoinzwisisa here mai anovatwa namari yavo Thursday by 4 vatoda mari yavo. Please make that payment. Kana musaita payment yoyoka ndine option yachaita inini. If I'm to pay ndega ndichabhadhara. Kana ndabhadhara ndine nzira yekuchita kuti ndichitaura zvandada kutaura zvacho. But mukameka sure kuti mabhadhara ende mandibata ingataura tiri two who kachepa vamokuisa pakati pedapo aiberepika chepa ndichitakurana negrosa ndichiya kugulenora ndichikupai chikafu jere michitanga imusina chinhu pamakatengesa foni yangu muchibhadhara renti enda kugulenora wewe wasikachepa. But nhasi pakachepa ndiyangu asingamutonga inini iye imba yanogara paJohn Pake kubhadharwa nechechi yangu ini ndo yakunzi hatichakwanisa kuibhadhara. Where are you coming from and where are you going? Unawezozama undiburisira kuti chii chaizvo. Undiburisira kuti chii. I think ndanyarara zvakwana. You treated me badly. Pakafamba ishami ndikanyarara nambuya kwamutatu vachintaura vachinyarara siya zvakadaro. Vanhu vachipinimidza vachiita seo ndakatasa nemasoso ndakanyarara. Up to today ndakanyarara. Pandaona kuti makuzotirika tidai sotaisa pamwe pandaudaidza zvakanaka. They are coming back to their senses. Dzimwe nyaya baba shami izozivai kuti dzinorwiwa nevafi. This I want to tell you. Zvino zvinoonyebera zuva bhaibheri ndakutaura zvinondibasa vese imimi takujenga tsika nemagariro dzimwe nhau dzamakaita idzi dzinorwiwa nevhu dzinorwiwa nevari kumhepo tichivabatsiridza isusu. And that's exactly what I've been doing. Ndakamurota maisha machintaura kuti mama ndimutsei and I did that. Izva ndobokutenderera ndakazviita ndakamumutsa pamutsira ndakamuita acho iwai and ndozviziva kuti pane time dzanotombomuona ndotozviziva kuti netime dzanotombomuona. Saka please I think kana mukatumidzirwa audio inazogara pasi muiterere zvakanaka. Kana maiterera zvakanaka moita kuti by Thursday rent inge yabhadharwa. Ikange isina kubhadharwa ndichirati ndichaita inini ndobuda pamba pevaridzi by end of June ndenge ndabuda pane zvandichaita. Kana muchizounza futi kana muchiunza kana chii I don't care. Kana muchizviti munodzima vanhu nemi muchadzimawo because kudenga kuna Mwari. Hakuna anombogara panyika pano nekusingaperi. Oda mandidzima nhasi nemiwo muchadzima chete. Saka ngatitaure zvinhu zvitichiziva kwati kubva nekwatiri kuenda.
Andiona nenaro nenhasi nini because of you. Andiona nacho nenhasi nini because of you. But murandiforsa kuti hanzi imimi toita kuti mutaure a lot of things happened. Mukanorwa naambofana kuglendora kundozviziva. Nyaya dzedzo ndinodziziva. Zvakanakisa ndinadzo nyaya idzodzo. Kana tsitsi chienda mbuya wakandanana naye right under Joyce's nose. Nditobva tafunga nyaya idzodzo dzinogona kungofukirirwa dzakadaro. No. Garai pasi mufunge zvakanaka. Ndakatoona zvakatonaka kuti ndichitaura kana kuti ndamene kanyarara kutamba muchindika stupid because ukaverenga mwoyo wangu talent ukanzwa kuti mwoyo wababa vanokasika kuregerera mama vanoita zvavo zvavo vachingoti aiwa handidi zvekutaura I'm not stupid ndiri munhu mukuru treat me like that ine ndirambuya bako treat me like that. Saka amai avo vari kuzivawo chakakuvadza mwana wavo vari kuchiziva but vari kurega kutaura vakanyarara ende vana mai so kuzotiwo vakadzi vanera imimi muri kuti ndofanira kukukumbira regerero pamusoro pezvandakataura 2019 ndafonerwa nasimba chikanza wekuzimu ari ndine urombo kuti handina ruregerero rwandiri kuzokumbira over nhau iyoyo nekuti I will stand on the truth. Zvandakataura kuna simba chikanza zvezve hapana kana chimwe chete chandakanyepa and imimi munotozviziva kuti hapana kana chimwe chete chandakanyepa paipai and handisi kunzwisisa kuti sei muri kuda kuita nyaya dzenyu muchiramba muchiisa mamidhieta kunze kwokuti mutaure neni titaure tiri vaviri nyaya idzodzi dzikana dzichipera dzongopera tataura tiri vaviri mai ava vamuroyiwo kuti saka audio yandaisirwa navakachepa vachidzokorodza futi ndo zvamuri kutaura rekaindipisirai pachena kuti nguva yese yanandakanyarara I think makaverenga mwoyo wangu kubvira kudhara because inini handina kukuziva talent wamurume waRejoice. I think you know it way back uri mwana mudiki tobva ndakakuziva uchiuya kumba kwedu tichitandara tichienda kuzayoja kunda maprayers ana mainyaruge things like that ende pese ipapo I never knew kuti uchazoita murume waRejoice. Zvekuita murume waRejoice iwewe pachako unonyadzozviziva baba shami kuti Vhuyi Rutendo gogo yaFene Aroni kusanganisira nasekuru they were against relationship yako naRejoice. Ndichifonerwa ndiri kuchinhoyuku ndichiudzwa kunzi mwana wako audanana nebenzi mwana wakiriyera atazvitya zvandaiudzwa inini but I came kubva kuchinhoyi ndikatora Apostle Nyamando tikauya kubasa kwako kwaRabizeti and I supported you throughout. I remember ndichitosvika pamba inini ndichiskoenda kumba kwa mbuya Shumba ndichiona Rijo akagara kuseri kwedhoo audzwa kuti mama vako vauya achinditya ndikamutaura kuti usanditya hako ndambouya kuzokupopotera handikurambidze munhu wawada. I'm the only one who supported you panguva yakanga ana Vhuyi vachiti unangana nebenzi iroro sasikamurakirera you know it ndini ndakamira newe sekuru chaivo rimwe zuva ukafona ndinopanga chiona paakanga sakudistepa audio ukati iwewe dautaura nambuya vangu sekuru vangu vakagara pasofa vakashedzera kuti hauzi ambuya vake. That was the time ndakambira newe handiti ukatora Rejoice vakagara mese zvese zvakazoitika afterwards ana Vhuyi vachienda kuUFI vachiuya kuGlenora vachisvika vachikoshoropodza zvinenge zvaparidzwa kuJRM vachiti zvaparidzwa kwamakandwando chaizvo chaizvo but to my surprise handinyatsoziva kuti if you be a true man of God chii chawakashandisirwa kuti ugozosvika pakuona inini ndandini dhodhi saskamu rekuti murambe muchinditreata the way you are treating me. Handisi kuzvinzwisisa ndandakanyarara pesa paka kubvira kumashure Rejoice achiri mupenyu kune zvakawanda zvakaitika kusvika pakutengeswa kwemba yekugweru
yakarambwa negweru city council kuti imba haitengeseke kusina kuya nemunhu ane zita rirapai kutorwa zita rangu. Vana ava vakaenda kwaikoti vadanosainira estate yababa wavo, vakanzi vakadayira mukoti kuti inini ndakupenga handizikanwa kwandiri. I know kuti zvese izvozvo mamuri kuseri kwazvo vana Vui kuti sapotana. Chandakanyazonzwisisa ka ndechekuti saka inini pandiri kunzi ndikumbire regerero pacho ndikufanira kukumbira regerero rwere. Inini ndiri kutaura zvinhu zvaunatsoziva at the back of your mind kuti hapana kana chekunyepa. Zvinhu zvandakataura papa ndezvechokwadi. Handina chandakatombonyepa paya kana dziri nhau dzekuti vangadanana namaivhurumuku, asi zvekunyepa zvizvi. Hapana here zuva rakafona maivhurumuku midnight vachiti vachinzi varwara wati ndikamuka kubva kuspeya inini kuendora kwekwe ndikataura kuti hazviite kuti mine kumba maivhurumuku muri mega kuti nanamai aposto kana kuti totoenda tese ukaramba ukadzokera munorara. Ndikaisa question mark. Handisi mwana mudiki. Nyaya yatariro yamakanga makundiunzira maSimon chinda kusungwa ndiri kumarondera uko. Ndikamira ndikati kana ndichienda kukoko zvanjei. Haina kuitika. Amanodhiraivha kuenda kuNorton. Ukanotaura kuti mama ndiri kumbira kuroora tariro nerweseri ndonomuita South Africa. And my daughter was still alive. Zvese zvichiitika. Ana Titi chienda mbuya hazvina kuitika. Ndinawo maaudios akarekodwa naTiti chienda mbuya muchitaura pafoni pamakasvika pakutaura kuti inini ndine biopolar, but ndakanyarara. Why? For the sake of peace pakati pangu newe, for the sake of Shamiso and Bryce, vana vakatsvarwa naRejoice. For your own information, Rejoice is my only daughter, my firstborn. Rejoice ndiye mwana wandakatanga kutakura nhumbu ndikaziva kupinda mulabor for the first time ndichizvara Rejoice. Akafira mumotikari yavaidhiraivha iwewe, but handina zvandakaita, ndakanyarara. I was treated badly nehama dzangu, my immediate family, kusanganisira mai vangu. Ndikashamisika ndichinzwa mushtaurira Tsitsi chienda mbuya kuti inini handida kuenda kurufu rwabhuku yafeli nekuti ndakati vairoya. To correct you on that, handida kuenda kurufu rwabhuku yafeli because ndandiri muquarantine ndandabatwa COVID. And I thank God Mwari vakandichengeta ndakufa neCOVID zvakaita vamba. Ndichichengeterwa kuti ndisvike pandiri nhasi apa nekuti mupfuurire mberi muchindishungurudza naika muchiita zvamuri kuita izvozvo izvi. But I think I've had enough. Jera yangu muchiitangai yanga ine vanhu vashomanana. I was one of that person akakuona kutanga jera mabva kwaGlobal Truth kwagapa uko. Mukatanga jera yenyu muchiti muri muvhangeri muchidii muchigara pamba pambuya vaiva yavo kuGlenora uko imba yanga ine 4 rooms iyo. A lot of things happened ipapapo. Ukandikumbira foni yangu usina foni, ukatora foni yangu kana itengesa kuenda kubhadhara rent. Ndati ndichikurinda imanje. Ukadzoka muchiti mama sorry foni zvazodii. Foni yo mukazondipira kwaSton Park zvakunge zvekudinana. Ndakamaisira kuti kuda foni yangu. Mukatenga foni iyoyo mukandipa. Ndikanyarara. Handiti ma-t-shirts amakatanga kuprinta mujera yemu handisati ndakaunza. Ma-t-shirts ered neeyellow amakatanga kuprinta mujera yemu makandibhadhara ma-t-shirts wayo hamuna. Mamwe acho akatorwa naNomo kumarondera akauya nawo akakupai. Handina here time ndakaudza mabhaketi chaiwo ekugezera kumba kwenyu musina mabhaketi ekugezera. Amaisha mashindudza mama hatina chakati. Paidao kwako pandaishanda paipaika I had every right yekutora zvinhu musitoru ndichiita kuti mhuri yangu inini idye. But ndakashamisika kuti makakwanisa kubhadhara Aaron akatombotanga aramba, but you paid him kuti ataure bad about inini hanzvadzi yake. For your own information, Baba Shami, you destroyed my family, right? Ndikanyarara. Asina hangu kutaura zvakawanda nekuti zvakawanda zvine munotozviziva. And you know very well kuti arikufanira kuti ngatokumbira mumwe regerero ndini. Ena mwana wako ari muguva kai. Wangu ari muguva because of you. My only daughter, my angel. Wamakanga mabvisa kwandiri. Akuti ange inini ndiri stranger kwaari. Rejoice akagona kutengera erengwe foni yasina mbobhera akanditengera inini. Handiti ndikanyarara pese ipapo. Ndakuti ndikauya kuchechi ndichibva kumarondera maidona kunge ndiri saskamu. Ndikanyarara pese ipapo. Ndikabuda muupenyu hwenyu Rejoice afa. Handiti pakafa Rejoice takamuchemera kwaSton Park. Ndatanga ndisiwa kubhuruku inini. Patakaenda kubhuruku ndiye akavhurira gate chipinda pagate. Haizi Vui. And who is Vui to me? Handi munin'ina wangu.
but wakati destroy talent takutaurira chokwadi you destroyed my family but unoda kuramba uchenderera mberi wakunditaurira inini ndinofanira kukumbira regerero ndine mwana ari muguva because of the car yawaidhiraivha iwewe ndinofanira kukumbira regerero manje you know kuti kachepa paakavagoromonzi achinditi mama ndanzi ndikutsvagei akanitsvaga through tatenda wacho wamakashedza kubva kumarondera zvematrix futi mama ndati tano wave kuno chichichi vanhu vakazema kuti tatenda kunge saskambo atizona namarange kuti hatigone kukuti tsano iwewe nekuti mudadzadza ikwe akafa panapa handiti zvese izvo zvakasvika kwandiri zvakawandisa ndakazitaura zvese zvakawanda but ndakandichimedza all along chona ndichizviitira ndiri munhu mukuru ndanga ndichizviti inini talende achafa akachinja akatozvara naRejoice Shamina Bryce vazukuru vangu let me maintain peace kusvikira iye aita come back to his senses ozonditsvaga zvake pachake zvisina mumwe munhu mukati onditi mama ndauya like what you did pawakapinda mumba kwaDon Park bhokisi raRejoice riri pawindo paipai wakapinda imba ikapfagwa zvikadii manyepa zvenyu kuti hanzi ZANU-PF ndo yauraya Rejoice. Do you know that I've got people right now vari kunyatsoziva kuti ndogara panapa nechikuti ndototi ndobhadhirwa renti neni vanondibvunza kuti mama zveshuwa mune mwoyo wakanaka vanoziva nhau dzekuti inimi makarekodha vhidhiyo muhospital muchinyepa kuti pane mota yakakuteerai mukazodii that was a story that was cooked evidence yamakaita masvingo yakauraya mwana wangu iyai there's no ZANU-PF munyaya iyai musanyepe zvenyu haimo ZANU-PF munyaya iyoyo ndine vanhu vakatonyatsondiudza kuti takarekodheswa vhidhiyo muhospital vane maV11 chaivo masvinu and do you know kuti right now tariro akakonfesa kuti wakadanana naye Rejoice achiri mupenyu ukazogara naye South Africa Rejoice afa handiri zvamakanga mavimbisana zvamusina kuitirana achibva azobva you know ndozviziva kuti there are people who are paying kuti vakavhara muromo ukugona kupa vanhu vhara muromo yekuti vasataure zvavanoziva pamusoro pako zvakaitika vanhu vakutaura kuti vagona kubhadhira renti imba yandogara inini takanyarara ndirini ndinotokwanisa kunge ndichinyatoita kuti nhau idzodzo kuitika idzi tigone kunonyararwa why because ndataura inini chako kahwani kuti vanhu wega zivai kuti ukama ugezwe nesipo kunge tsvina nyangwe munhu ndakatadza zvinengei acharamba ari mukwasha wangu ndakabara vana naRejoice. Please maintain your peace, mind your own business muri kwamuri uko regedzai ini nemukwasha wangu kana chikosha katikosha netega kana chapa tinosvika tega but uda tokontinya inini now I have decided kuti hamundiudza kuti ndikumbira regerero kai pamakatuma kachepa kuzonditora kurumonzi ndakanga ndakumbira regerero zvakanga zvaraiti kana kuti makanga magadzira kadraft kenyika kaka kekutora chengeta 3 years pandavachengeta 3 years tokatamba rafu vakatoenda kuna Machide vakanotaura kuti hatichakwanisa kunge tichienderera mberi nebisi vakavaudza muna February but they didn't come to me kuti vandiudze vanditaurire on time nekuti vaida vakanga vavaudza kufanira kundifixa kuti ndisare ndiri patight ndichinyasvara saka ndichendoitorepi kana vandiudza meya achitanga ndobva ndapinda pama1 nekuti panosvika June nesina pekutangira saka pamunozonditi ngavakumbire regerero nesina option and I'm sorry to say this if it means kunotaura ndiri mustreet ndaburitsa midziyo yacho panze ndakagara ndiri muroad ndozvandichaita izvozvo inini ndinda kuchikupai ultimatum yekuti inini kana munoda kuti zvinhu zvisitova right pakati pedu ka don't tell me kuti ndikumbira regerero Jesu ari muguva kuGreen Forest uko hazviite izvozvo tombstone ragogo yafele vakariisa pasina kana hama yavo idzodzo inyaya dzakayenga so. Prenez de la hauteur et voyez le monde en détail jamais vu. Le Aeronova 4K. Pabwari mwana wangu muchindika stupid ndakanyarira zvangu handiti ndopamakamaita arrangement yenyu ndezigara panapa mukati munobhadhira maschool fees akuku aidzidza pachinyika kuku zvakanaka ndichibhadhira mafees akandai kuafforda mukati ngavabve ikoko mafees atanondobhadhara mukabhadhira 1 term mukaregera. Did I say anything? Ndakatora mwana wangu ndikamwendesa kwaari kudzidza kune mari yandinokwanisa kuafforda handiti musabhadhari panapa mukati mabills emvura panapa achabhadharwa for 3 months nothing was paid right now pane chikwete chemvura panapa pane bill remvura roda kugadziriswa but makutanga kutaura kuti mabanga vabude mumba imomo achakwanisa kubhadhara renti yacho ofisi yedu yaomerwa ofisi yenyu yaomerwa kubhadhara renti yemba inoyi yandogara inini amai vaRejoice wawakauraya nemota wadhiraivha iwewe
asi kupa vanhu vharamuromo vema500 kuti vanyarare nyaya dzavanoziva nekuti vari kupiwa ma500 every month. Sorry to say this, ndakanyarara nguva yeseka, but I think mandidhirira zvakwana. Inini ndine 52 years. For your own information, tell ndiri mai vako. Ndiri mai vako, uri apostle kuchechi ikoko. Inini ndiri mai vako. Zvandinotoziva pamusoro pako zvandisingandotaura zvakawandisa. Because wakakura ndichiona. Handiti, wakakura ndichiona. Ana Delvin vese vai. Ndoziva nezvavo vana vai. Ana Mata, ndoziva nezvavo vana vai. But nekuti ndine brains dzinokakata, ndakachuza kuramba ndakanyarara for the sake of peace. But ndinoti mimi hamuchida peace neni. Saka even audio inoyi, if Kachepa decides kusaisenda kwamuri atine kuti zvaanzwa azviite, inini ndine nzira yekuita kuti isvike. Inayo. Izvo zvamangutyidzidza vanhu kuti hanzi yenyarara itaurwa pamusoro pangu here can do that. Kana muchingoda futi kuuya nepfuti panapa muchizondiuraya inini ka audio inenge ndatoisendera vanhu vakawanda. Kuti vachizoti vakanzwa kuti ndafa, ndaurayiwa newe. You are capable of doing that. Uchitaura wega. Saka ndakatomirira. Inini ndindakupa ultimatum. Because there is no kind of a bhadhara rendika. Naisa mashitara ndichitara ndivari dziremba. Dokumbirawo kuti munimirire zvakazodai. Dokumbira kuti mumirire zvakadai. Inini ndakuchikuudzai kuti kana guys, handi muri kunzwa. Now we are very much interested in knowing, guys, why is my ava? Yes, I understand kuti wanga singawirira nemwana wavo. Handiti vari kuti kutaura kwavaita vari kuti vana vavo vakavaendera kukoti vachida kutengesa hembe kugweru ivo vanenge vakakarambana nababa vevana vavo something handizivi. Handiti but say my ava vari so entitled kuti vachengeterwe kuti nikikiri kuvachengeterwe vabhadharirwe rent vachibhadharirwa maschool fees vachibhadharirwa mvura nemukwasha. What is it that she knows tavagarira chekuti iye talende ari kutya kuti vanofumura chingave chiri chiina imi guys? Mwana wako chaichai akafa guys, mwana wako chai akaurayiwa, and then you do this, you keep quiet uchiziva chokwadi. Uchiziva chokwadi and then you keep quiet. Hey, zvakaoma kwirai chinzwe guys, fonai mazvinzwira ozona vachiuya vana papanze munomunyepera munomusiye leave kwaichi do not touch the anointed one. Handisiri ini ndiri kudaro, handisi voice rangu. Matanga kunzwa voice raTalent Chivengwa achizama kuvhara musikana waya Tsitsi mainzwa, and then anzi pane imba iye ati vari kugara kwavari kulojikwa raChivengwa, and then iyi mai vaya vachitaura muri kuzvinzwira mega. Pane nyaya. Fonai guys, tinzwe, fonai. Hanzi nemumwe isu tine munhu hama yedu iri kuchechi yaChivengwa iyoyi, hanzi vakafonera hama dzavo dzise kuZimbabwe zvikanzi kwai vakati hatisisina ukama kana kwafiwa musandiudze. Akasvika kuZimbabwe asvike kuhama anoperera kuvanhu vekuchechi, kakati kana kwafiwa musandiudze. Vanhu vekuchechi fonai chinzwe kana ari pada kufona fonai. Fonai machechi aya munenge muchimhanyedzera muchienda hekweyo muchitituka panapa tachinoti mareded takuudzai kudhara kuti macharlatan kudhara chikuudzai pana kuti guys hakuna kumachechi enyu aya but munoda kuzviwe. Haiwa mune muchititi kuitirwa godo. Vane goda iro godo retiratora mukomberi. Vane godo kana mazoona kuti hapana zvegodo zviya zvakuitika, reality is coming to terms manje modzoka. Kwaisemisana Ishmael kwete kuti ivo vagamane mai wavo ndikataka kutaura machechi panapa masitema chechi ndingatoita kunge ameno. Fonai guys,
Count zvayo iri pachena iyi ndo inonzi count zvayo iri pachena isina kana 2 ways. Otona mai nababa nevana vachisumuka kuti kwatinoda kuchechi kwavo kwainonzi chiwe hamene kuchechi kwavo nopinde ko. Count zvayo. Count yamuri nyatsokuona guys. Ndopedza manje ndombora ndipedze please. Right guys, saka kana pasada kufana guide chinda hangu ndamboperekedza mudhara kana ndoda kusvika. Kwanzi na Big Matambo, the devil is fighting Chiwengwa, but I tell you, anona matamwari haende kunganga. Saka ukama wakaenda mwari wakanaka, God hates those people who ask help from. My brother, are you okay? Are you okay, Biggie? Are you fine in your head, my brother? You are hypnotized, my brother. Please, Chagarubatsiro, Chaga, imwe chechi unosvika vakubvise veil, the veil that is on your face. Please, my brother, Chagarubatsiro, can you not see what is happening? Are you okay, my brother? Are you okay mentally? Sure, zira renyu ramunyari. Saka nyatsi dzikuitika dzima audio ta play a voice rake Chiwengwa muma audio ta play apa achibrave tsitsi hamuna kumanzwa. Hamuti kumanzwa. Samu kuti voice rake mubikirwa. My brother miswa him. Miswa my brother. Dei mwari vakuitira zvakanaka vabvisa veil rakakuvhara iri ka whatever takuvhara iri. Dei mwari vakwanisa kuti vakubvisei. I pray in the name of Jesus. Dei mwari vakusunungurai my brother. Please God, kusunungurai murumo, please. I pray for deliverance for this Big Matambo. Deliver Big Matambo, God, in the name of Jesus. Remove the veil from telling Chiwengwa that is covering him in the name of Jesus. Haminyarera anjati. Hamukutya. Zvakaoma. Ibi. Oh. Big munyari. Musadefendera zvedzi yangu. Guys, kana pasa munhu akufona ndakuenda hangu ndandati 7 tatozogara nedzimwe 28 minutes. Nditika. Ndatozogara nedzimwe 28 minutes. Nditika. Thank you very much guys. Kune munhu atengera bamwe ticket rendekere kunda ku thank you very much very well. Thank you and mwakola mwa kwasaligwa hotel ne 1 ticket ra Shumbress. Kwasaligwa hotel ne ticket ra Shumbress wedwe. Chidomutasa, you will never tell me what to do, and I'm here to delivering people, and I'm delivering people in the name of Jesus. To believing is a true man of God with what we are playing here. Are you okay, Newe? Are you okay? Are you okay? We will not walk, but we will tell them to seek God, and we will seek them. We will tell them to seek deliverance, because these people, they cannot see. They cannot see. They are they were hypnotized. Including you, Chido. God, please deliver Chido. Chido needs deliverance. Chido needs deliverance. God, she is blinded. She is blindfolded. Deliver Chido and begin the name of Jesus.
Deliver them, Mwari. Begin to deliver them in the name of Jesus. You. Deliver them. Chido, you need deliverance. Chido needs deliverance. Chido needs deliverance. God, may you please intervene. Let them see. Give them light. Let them see what they are not seeing. They've got eyes, but they don't see. Hey, they need the deliverance. Sure, you have the spirit of discernment. The Bible is taking my scriptures and tell them when the Bible itself says honor your father and mother so that your days are numbered, you are told to stay away from your relatives. Yeah, when the Bible speaks of love, you need deliverance. Chido, you need deliverance. You need deliverance. Chido, you need deliverance. You need deliverance. It is wakati ya family. Wakati za hama zako. Wakati za hama zako. Chido, you are running away from your relatives. Nukuda kwa chechi. Fire. Chido, fire. Fire, Chido. Fire. Let me say, Omoto kuna Chido yo. Holy Ghost fire. Chido, fire. He said, guys, I want a deliverance. Fire! Chido! Fire! Back to sender! Back to fire! Back to fire! Chido! Back to fire! How many night Chido? Icho. Chenga chikutoro kwirwa futi na chiwengwa Chido. Chenga chikukwirwa na chiwengwa Chido ichi. Icho. Tiri ba list yekwa talent. Tiri ba list yekwa talent Chido. Fire! Chido! Pane munhu akangwara, guys. Chido talent akangwara. Akuita kuva twister brain, kuita kuva munyora. Kuva twister brain. Kuita kuva twister brain. Chido chakararwa ichi. Chido ichi chakararwa ichi. Wachivenga uko. Chido ichi. Mukuda ati akagumbuka. Ati akagumbuka bai mwana akati muserena serena man of God ndazviziva ndatimopedzi kusina kuya vana baba ndazviziva imi guys church is guys number time for the spirit of discernment guys vhurai maziso muri kuzvinzwa bhaibheri charikutaura kuti kuvachauya vari semakwai asi vari mapere ndo vana talent chiwengwayo handisi kumunyaya kaini ndai ndiri kunyaya here guys kana ndiri kutaura papublic ndikunyere guys kana kuti ndingotsara ndigerepo pano pandiri kungoonekwa nomunhu wese vachauya vari makwai vakapfeka mahupere mukati mavo ndo vana chivengwawa ndo pana chivengwa kwai mutsvage munowana ipazvi ndikudo zvandodowana zvinhu zvandotoita izvo zvandodowana izvozvi muri kutungamirigwa nebere rakapfeka makushe egwai guys itai muchimba malavi nemalaksi bigi asvotwe bigi itai muchimba malavi nemalaksi kuti bigi asvotwe nachido vanyatsotsvotwa talendi miswa iwe miswa mwari chechedenga chechero kure naro zvekutodaro zvekuzora uchikrema bhaibheri kuti uzori twista uchida kuudza vanhu kuti vakukwate isu mwari tinonamata mwari tinomuziva tonamata toga mwari tinozviziva God will talk to us tega uda kutitaurira kuti utiudze izvo kuti kwai isusu rowa izvo zvaana kana bhutsu yekupfeka uyu bhiki uyu bhutsu yekugumbo haana Chengu achigara kubva kuna na Ashton Park, kubva kuna na Broadway Brooks, iko zvinave ku Centurion. Iwa una kana bhutsu yekupfeka. Asi uri kuuya kuzomirira umwe murume panapa. Oh, who are you? Iwe bigi, God loves you too. Mwari vanokudawo iwe wechibigi. Mwari vanokuda semunhu wechirume. Tsvaga Mwari, seek ye the kingdom of God first and everything. Tsvaga Mwari kuti usumukire. Stop kunamata vamwe varume. Stop kunamata. Muri kugwadziwa pachikupurisa. Guys, today party 2 yachivengwa. Friday, party 2. Party 2. There is no kingdom of God that is under attack because we know God. I know God. I know God.
soko rachivengo raanoparidza rinenge rakatwistwa. The kingdom of God is not under attack. It's chivengwa who is under attack, not kingdom of God. Don't jinx the two. Don't jinx the two. Chivengwa is the one who's under attack because of his evil deeds. Zvakaita kwanzi unokohwa chawakadzvara, zvaakadzvara ndo zvaakukohwa. There is no kingdom of God that is under attack. The kingdom of God is very fine. It's very fine. Kune vafundisi vari kutonamata right now, vari kutoimba izvo zvinoita benga ri kuvhurika, zvinhu zviri kuitika. So live with the kingdom of God against the kingdom of God. Let's talk about chivengwa. We don't know chivengwa of God. Nothing personal. Tikutaura zvinhu zviri kubuda pamhepo, zviri kutaurwa naiye nehama dzake. Isusu kwatakaenda kumba kwakunotsvaga nyaya idzi, handiti ndo dziri kuya pasocial media dzega. 9 tiri kuyadzoka pasocial media tikatotodzifamba hatisi kurega. Hakuna kingdom of God guys iri under attack. Musanyepegwa. Mazvinzwa vanhu vari kunamata kudeedza Mwari, tiri kunesikana kudana Mwari, kunamata kutaura naMwari, zvinhu zvichiitika. Chivengwa ndiye ari under attack nenyaya yezvinhu zvake zvaakaparamura. Ambuya vane secret hombe yavanayo, mai varijo, mbuya achami vane secret hurusa yavakabata kuti dzvi. Handimaona vanayo. Chivengwa uyu hapana chaunofa kandibvunza bhigi never dot kwandiri inini kunoyera kumakata kusvikirwe kumhanya. Hauna chaunofa kandibvunza kuti even a day kana hauna. Inoziva Mwari penya anorarama chaiko chaiko. Kune zvemadhirama amuri kuita, matricks mutamba naMwari, matricks amuri kuita muchitamba naMwari, muchideceiving people, deceiving people muchechi, muchitasari kuti Mwari. That's why we come after chivengwa. Ini ndichataura chivengwa kusvikira asvotwa. I will be on to chivengwa. Ngasiye, ngaita notsvaga umambo, ngaita notendeuka chivengwa. Must go and repent. Chivengwa ngatendeuke. Zvanyanya tanyanya ngatendeuke chivengwa. Wakagara pasoro masikiti uri kuita kubhadhara achibraiba vanhu, nyaya dzakachibraiba achibraiba vanhu vanoabhusa vendiweka undochita kuti zviri kunyatsa kufamba sei. Iwewe igosi here kana riri gosi bhigi ndiye chivengwa, ndiwewe talent wauya pano, ndiwe manje tinewe mune bhutsu here vakuru, tonei bhutsu yenyu, mune bhutsu. Tinewe ndiwe bhigi, ndiwe talent chivengwa iwe, tinewe. Mwari anopadza kuti isiwasa wamuti watinopadza isu wakabva. Isusu tinopadza Mwari mupenya asati we don't deceive you, we don't deceive people, we don't kill people, we don't go blackmail people, we don't go doing favor. Chatanoona musangano kuvatane vana vemuchechi every day, kuvatane vana vemuchechi titonamata Mwari anoona mupenya anorarama, kwete Mwari wenyu pasi pemuti wamune muchinamata. Hamoti makamunonga kupi Mwari wenyu wamune muchidzona talent chivengwa, Mwari wokunyepa, Mwari weumhombwe. Imi munonamata Mwari wemhombwe, ndiye Mwari wamunonamata fire. Munonamata Mwari wemhombwe, ndiye Mwari wamunonamata iye. Shoko roupenyu ramunoziva ripi? Muchita basa rokudhligwa karidzomo mari dzamaidzi munovaka chechi yana kubvisira mari nchinzi muri kuvaka iri kupi? Chechi iripi? Mari dzamaibvisa chinhu chichiri kuvakwa iri kupi? Iripi? Kugara gore nehafu achibvuraudza mwana wevanhu, achibvuraudza mwana wevanhu uyu, apedza naye uvheya umindojisa muchechi umurambo woti kwanza ari kumutora mavhidhiyo, anotoka mavhidhiyo, haatoki mavhidhiyo anoshamisa chichivemu, anoshamisa ndozvangarambira mukadzi kuda kuchinja usavika, kuda kuchinja usavi. Munotarisa nhingikiri muchitarisa kuzasi kwevana ne12 years muchiti kwanzi vana mavhijini, kana vawana vari mavhijini muda kuti vafugwe naiye kachivengwa. Iwe chivengwa gosi ndonoda kutozovhura vana, unowana kupi right yekuti munoti vana ngavatariswe ma12 years 11 years? Zviri kupi kwazvakanyorwa mubhaibheri? Where is it in the Bible? Zviri kupi? Kubata zasi kwavana vamuchitaridza vana, kuabhusa vana, it's called abuse. Kuabhusa vana muchivhura vana kwai vana ngavachiko kana vana vhijini. Iye ndiye unotanga kunovhurana navana. Mwana akatogwa wepresidentship uyu, mwana uyu akatogwa uyu, musikana uyu akakarogwa akarambwa izvozvo uyu wokurambwa izvozvo uyu wokurambwa izvozvo uyu wokudzoswa musha kwauyu. Mwana uyu anga ari kuyuth ikoko kwakatogwa mwana achinzi vhijini. Kuabhusa vana, it's called abuse. Muchechi vanhu vari kungokwirana muchechi imomo, achikwirana ivo vana baloya vari kuramba guys, vana baloya vari kutaurwa ramba achingobuda mazita achingobuda. Kwai vanani ava vakatumwa, vanonzwa nani ava, kwai vakatumwa muaudio, vanonzwa nani ava mungwachitogwa muaudio, vakatumwa vari kungokwirana muchechi imomo, achikwirana imomo muchechi imomo. Nhaiwe bhigi hauvi kunya
Leo kwa mukadzi wakona chivengo. Leo kwa mukadzi wakona talent unyatsa kukaura. Leo kwa mukadzi na chivengo iwe unyatsa kukaura. Vanhu vepasinga vamutoona kuti makajena kauti. Muchechi imomo dei vakadzi saka kwiriwa na chivengo. Mukaure. Hamutoona kuti muri pasi pekauti. Chinonzi kauti machiziva. Ndo chamuri ichi. Ndo chamuri ichi muri kukauti mutoda kutora. Dei vakadzi vese kuti vakaedza kukwigwa talent. Famba vonge, bauda vonge, pompa vonge, pompa. All of them. Yeah. Bomba vose. Pomba vonge chomova wekwazvo vavesera notsva. Kachepa. Vana kachepa iyi. Newe kachepa urimo mukauti newe. You are in the count. Mukadzi wakabhaudwa nechivengwa. Uwe moto wekwazvo. Uwe sounotla. Yeah. Hamusi kuona kuti makajena kauti. Kuzoenda zvigure kujoina kauti. Ndiparidziri vanhu ini bigi wakambona chiparidzira vanhu kwambona ndaichechini andaichechini ndiri kutadza ndaichechi kuuya nomira chichuka mafundisi vanhu vamwari everyday daily anachuka vanhu vamwari mutsvene indirizive mwana kuzati uyu mutadzi indirizi mutadzi kai indirizi mukirani nepakona simuroi zimutadzi mwari anozviziva ko uyu talenti uyu anomira papapapi kuti achitika mamwe achichitiva imi ikai mwari imi Makata say Queen, guys. Chechini, woman de chechin, woman is training. If I'm some tell hey, I can't be no job again. Sure. Talent in Gandhi school. Talent in Nisqua. See an kutuka. Mameno, it's out of the team. Many applicants that are interested in my people of God. Bata. Those are tinenge tichiningira tichiti nhasi uri kunzwa kwachitaura zvamai chaplin piri wakambona chituka munhu wakamboona chaplin piri vachituka munhu unobata haugoni kuparidza soko rako rero mukautiyo yakoyo usingatauri mastai vanhu masocialites chakugarirana talent uchadzidza kuparidza bhaibheri rako iro uchibvita vanhu iroro usingatuki mamwe mapeople of God uchadzidza kuti kunoparidzwa bhaibheri kusingatukwi vanhu tichange tinewe yeah isu we've got nothing to lose guys. We've got nothing to lose. We've got nothing to lose. Yeah. We've got nothing to lose, Sisu. Hey. Titange tichifamba nemibhigi. Hanzvadzi yangu uye toda kuti iwene netimbona mata. Timboenda pana Mwari tiri vatadzi toseka. Timboenda kunochemera Mwari tinoti Mwari avazariri maziso ako here aya. Uzoone maziso maglobe emaziso akavhurika iwo asingaoni. So the sura kabuda kudoi asasinga woni waunyari here bigi aunyari guys tikudzoka nepati tu yachivenga ndipse Friday matoti alaki kuti ndiri busy pakati apa ndaikufamba everyday ndaiuya everyday problem anotaura nyaya dzana everyday akatuka izvozvi tinichamira nachaplin piri vakanombotaura nemunhu vanombotuka munhu vanombotaura zvomunhu ndora uri kuti bhaibheri iroro ndora kuti shoko raMwari iroro ndora kuti shoko raMwari rekumira chichoropodza mumwe people of God iye ega ndiye mutsvene iye oga ndiye mutsvene tibvire bhari zvimavhesi zvako panapa iwe bhiki tibvire pane zvimavhesi zvako zvisina nebasa rozezvo zvamunosora muchitwista I'm not colonized tibvire panapa nezvimavhesi zvako zvamunosora muchitwista mavhesi muchitwista to suit you zvamunoda iko zvinomunotone vhese kuti kwai munhu rora vhijeni rora chakadai vanhu vasikana vachoonekwa vasiri vhijeni vanenge vakabviswa vhijiniti pekutanga nani vana tichidza munozoti mvana idzodzo dzamba dzinenge dzasiyiwa dzinenge dzakambonani hamusirimi varume munenge muchizviita muzotsinyirawo nevanhu musiya zvaari kuita iye chivengwa izvi zvakatiita musikana uyu mvana akumusiya otwai rora vhijeni fuck off nonsense anobheki mavhijeni papano nechimavhesi zvako izvo kuti tigira zvivhesi zvako pano tinei nazvo isu tinyorera vhesi tinyorera chivhesi chivhesi chaninyorera chivhesi chine basa rechivhesi musina kugadzisa unhu vhesi rine basa risina kugadzisa unhu ngatisei unhu imbosei chimavhesi aya mugadzise unhu wenyu vhesi kuchechuku achimbo mubhulokitira kuti anase kushotwa chinesa anase kushotwa ari pano mubhulokere
anyatso kusvotwa kuti kutonotsvakira chivhesi chamunotwista zvitali ndanenge chichikwanzimisarore. Saka imimi guys, imi mese makamboroorwa mukasiwa, imhosva yenyu here. Akambokusiyai ndiani? Akakupai vana ndiani? Zvinonzi kwai musakakwai hamurova mufunga kuroorwa imimi kuti makuroorwa mavhijeni chete. Iyo imhari dzinobuda kune munhu ari kuzvita man of God. Iwe uri virgin talent iwe. Ayiye virgin, unoda kuwana virgin iwe. Vakadzi vangani vemuchechi wawapinda navo uchipinda navo. Musakubloke. Mina ndinyaso kufamba leader wake atinyaso kushotwa aripo. Regai ndifambe mudhara wake madha vake. Handiri madha. Mina ndifambe madha vake akateerera musakubloke. Uri virgin iwe unotwanzi mavhijini. Vanhu ngavarore mavhijini. Saka unoda kuti mubvana sedzirogwe nani. Zvinei izvozvo zvokuti kwai vanhu akambopiwa mwana akarambwana. Iwe udzirete bhaibheri rakati kadzichero munhu achinge arambwa nemurume asiwa nemurume kana asigwa nemurume anenge asunungwa kurogwa futi. Saka haarorogwa nani? Iwe uri virgin here. Unoziva vanhu kuti kwanzi ngavarogwa virgin. Aiyo vasikana vakati vatenderedza apa madha vamwe ndevambuya vako vataura apa kuti vari kuziva nyaya yehopu lisitiri vasikana rakuda apa vese vakutendedza muchechi. Vanhu vangani? Woda kutora virgin, unoriziva virgin iwe ukariona iwe. Mavhijini akuda kungobatira chichimenyu muchivhura vana mavhijini. Talent uri cultist. It's a cult. It's not a church. It's a cult. Ndite chimkuyu. Ndite chimkuyu. Ndinakati ndite chimkuyu. Zvakaoma. Akahypnotize vanhu mandi vanhu vakatukanganisika brain vanhu unoziva chichipa Ishmael uya kuzosungwa uya exactly chimwe kwakati take over vanhu ivava akati take over agwisanisa mafamily ati imi saka bhaibheri ropenga zvekunoti itamo kwako rotopenga zvebhaibheri racho. Saka ngatingoregai zvebhaibheri because after all rakanyogwa nevarungu atakauya nevarungu ngatingoregai tingoshandisa rudo. Let's just use love. Tongosiya zvebhaibheri rakauya navarungu aridzokere kuvarungu vako ikoko. Imi mucharusa tinenge tichingokutukai tichingokufambai chete muchawa kwazvo semunotya. Tinenge tichingokufambai chete. Munoti zvinonakidza. Tinenge tichingokufambai muchaona kwazvo bhigi. You see. Ndanimbona kuti bhigi uyu ane bhutsi here. Bhigi uyu. Bhigi matambo. Amirizika kubvisika kudai munhu womurume. Achimizikira talent muone askana bigi askana nai bigi kuzvauri murume zvisvinwani nai bigi zvauri murume musvinwani naiwe bigi nai bigi kozvauri murume svinwani konaiwasi chivengwa ngasadaro so chivengwa ngasadaro. Baba vaunai guys, chivengwa ngasadaro so unaiwo baba vasikana tasemuni baba and big usadaro shu bigi, don't do that. Don't do this big. Usadaro big. Kochinewe. Zvauri murume musvini. Saka mari yako iri kudliwana nikikiri. Iri kudliwana uyu. Nachivengwa. Big. Zvauri munhu musvini wani. Kana guys haisi mhosva yavo vakatovharwa brain. Haisi mhosva yavo vakavharwa brain. Vakavharwa brain. Akana guys, kana vakavharwa brain. Shame. Apa murume musvinu vedu wesvinu mufunge ende ndanzwa tsitsi mufunge. Heish. But vanhu vemakauti vasadaro so. Vasadaro vanhu vemakauti guys. Vasadaro. Ndahwa tsitsi big sure akaende Mwari ngavakuitire zvakanaka. Akana. Guys, ndakuenda nokubata neFriday part 2 yachivengwa nemusi Friday. Andika
ndokubatai neFriday mwana kuite zvakanaka guys andika nakundamirirwa ndatokanganwa ndamisa munhu ndamisa munhu padza kuti ndiri kuuya guys ndakanganwa ndiri kutotsoka guys next Friday bye guys bye neduweka ine bhiki ndagwadziwa asikana but tari ndanoitei veduwe baba wakuru vakadai so guys rume rakakura kudai vanoitwei naimi ende zvakaoma guys bye